Musha wenyu ndiri kuona tsvimborume, ndiri kuona wana sikana wari kudzoka kubva mukati mematare ewarume wachidzoka kuya mukati memusha pasina zvikonzero zvinobatika kuti dzvi. Rakuita sebhaibheri kuti enda dzoka, enda dzoka, enda dzoka, tavhura nhasi tavhara, tavhura nhasi tavhara, kupetuka kwemhuri dziri kuitika mumusha menyu. Wamwe wanakomana wakuita zvibhakera, kuda kudai so mapurisa, kuda kudai so mapurisa, kuda kudai so mapurisa, aipara mapurisa. Imviro mviro yekuti mundione. Chiri kunetsa musha menyu mune nyaya yengozi. Asi ngozi iyi muri kutamba nayo so. Mazvibva? Mm -hmm. Munoona kutomuka tomuka hakupedzi nyaya asi nyaya inopera nekuitedza mutsetse wayo. Mutsetse wayo chokwadi. Munobvumirana neni here kuti musha wenyu une ngozi iri kufamba iyi? Chokwadi. Hamusi kudaira mese. Baba zviri kutaurwa. Aiwa mwari udaira imi hamusi kudaira ka. Daira izvi rubvunzo. Changamire sekuru wangu ndiyo nyaya yatirusa pano. Icho ndandoda kubvunza nemi sekuru. Handizi kuti ngozi yakasiwa ndiana baba vakaenda here kana kuti ngozi ine munhu wayo. Nhau yenyu zvairi varume yakaparika munguva yenkondo mumabasa mukutaura nemukuita. Asi wamuda kupa mhosva wana baba wakaenda kare kare, aa musawape mhosva nekuti ndikadzokera kumasure kwamuri kutaura uku, mhuri yekwaBanhu yaiwerengwa, yaidadisa, yai kugara kwemutunhu waitonzi mwana dai atoroorwawo kwaBanhu. Asi zvino izvi zvachinja kuda kuti kuenda kupi kuti kwaBanhu kuti maishanda mabasa akanaka aidini asi chakubuda zvinezvi hapana nenhau iyi muri kuzvinzwa asi chiri kuitika pamuri kutaura panapa muridzi anoti aina haisi yangu bangei wakuru ndiyo mhinduro iri kubuda panapa Asi chiri kundinetsa chandida kuti nditaure nemi zvakanaka zvisingadi hondoba zvatoda kuti tigadzirisane tibvunza ndimbobvire mushe kuti fata ari kumbodenyi fata musha menyu imimi nyaya yafata iyi fata uyu munatinyi brother fata kutaura fata nyaya yafata mudzinza iri iri kudei Ndiye munhu utinetsa iyo. Imwemwe ndiwani wenyu ava baba, ndimi makawamirira wana wenyu, wani wemubhuku menyu inyi. Vazukuru wangu. Maita basa sekuru, ndimi makabereka wanhu awa. Sekuru ndibvunzirei wazukuru wenyu, mune nyaya yafata iri kutaurika pana apa. Nyaya iyi yabva kure ichindobatwa ichipfeketedza. Handisi ndega ndiri kuranga zvinhu zvenezvi. Pamwe vanganyunyute kuti haa chiremba ada kuona dzuro dzona haa dzichidzati, asi nyaya iri kunetsa muwazukuru wako nyaya yafata. Uri kunzwa? Imwe yacho yakukonzera kuti wakadzi wafe nenzira isiriyo woramwirwa nhumbi nhau dzacho dzotadza kufamba zvakanaka vamwe vana vari kumwiwa ropa nokuda kwemhepo iyi uyu akagara pakati apa uyu ndiani mukadzi mutsvuku ari apa uyu neurombo kana asi ndanzi ndikuudzei futi wasati vasimuka pano handisi kuona wane nhanho refu vachaunganayo asi vachachema kana vasina kubatana vachiita tusvinu asi pamasure pamberi ndaona watarisana neku Kukuwadzana kana kuti kupondana kwezvibhakera, mweya uya wako obata kuenda kumweya wehasha. Asi pahasha ipapa apa pachaitika zvinorohwa. Nokuti dare iri rabva kure richibatwa richisungwa richibatwa richisungwa richitindikwa richivhurwa richibatwa richipedza richinzi aiwa aa handizvo aiwa aa chibvunza uzukuru wako kuti nhau yafata mumusha menyu inombodei Andinonoki vazukuru ndibatsireiwo nhau yafata munoiziva here? Ichokwadi. Ichokwadi. Vanodei mumusha? Ada uripiwa. Wakapondwa. Ndibatsireiwo. Ndinoda kuti ndibvunze ini. Fata wakapondwa sangano. Apondwa. Fata wakaenda kuhospitari aenda kuhospitari wakarapwa akapora apora wakagara makore mangani aripo baba daumbokubvunzai mauya nemubvunzo wakanaka fani akapondwa nawani Neni kune vakaponda. Imi mamuripi paipondwa munhu? Ha? Imimi da kukubvunzai. Eh. Ndikaponda mwana wenyu uyu nhasi ndobva ndamukodza mbabvu nhasi bvaenda bvapora asi mbabvu yake yabonyeka. Yoweine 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 mbabvu yangu zvamunoona iyi ndinhingi kuzodzamara pauswa munotii? Imimi baba wemwana uyu mwana uya akutadza kusimudza 50 kg yainyamura kudari izvi kuika pamotika akugara akuti zvamunoona kudai so ndistephen zvamunondiona kudai so ndistephen dzamara pauswa tinoti maididini ndimi makambotongawo mhosva kare tinoti wakapondiwa ndemunhu wakaponda mm. saka tinoti isisu kupondwa kwakata aiwa hatisi kuziva kuti hatisati tapedzerana ba munoti chinyi kana munhu akasvikira kufa runyunyuto rwake rwuri mumusha menyu imi makamukanganisira zvafanana nekuti imimi mune maziso mairi baba pandakana nemi pandakubvisai ziso one bva mafa machirema hamupfuki munopfuka aipfuka ari kuenda kuna ani kune wakaponda kune vakamukuwadzazve eh, ko kana ah, ari ah, banhu terera mira eh. ko kana banhu anga aripowo pakuvhuya katiyo uh-huh. zvinoendepi vanhu aripo pakuvhuya katiyo eh, kuna banhu wakavhuya katiyo aripo zvinoenda kupi zvinoenda kuna banhu asi vakavhuya katiyo ah, iyeyo ndionende pamusoro iyi Zvino nhasi mhm. izvo mweya wacho uri kutekaira mudzinza renyu uri kudei? Uri kutsvaga ngaabude munhu wakaponda fata uri kutsvaga ngatitsvage iko kwako saka sei imimi muri kuswinyiwa naye? Aiwa aiwa handisi kuswinyiwa naye ndiri kupindura zvekutoti zviende panzvimbo ngekutoti munhu akapondwa akafaka Ngozi inosumuka kana dai ndikuti ingozi inoda kusumuka ngaisumuke iyo kumba kuti tirini ndakaponda inosumuka iyo mumba mangu. Horaiti. Ehe. Mazvita henyu. Ndakaponda. Ngaisumuke ipinde mumba mangu. Chinyararai manje. Zvazvinoita zvinodari izvi. Imimi mukaponda chinoenda mumba memunin'ina. Ah. Munin'ina akaponda chinoenda mumba memukoma. Muri kunzwisisa? Rega hatisisu handisi inini futi ndakazvironga zvinhu izvozvo baba. Eh. Kana mukabvunza wese waka, newakamirawo uko newane wane misha nemitupo yakasiyana siyana. Uyu mwana wako akatsika munhu nemotikari uyu. Handi anonetswa boy. Inoenda konetsa uyu akanyarara ruko uyo. Chero ropa riri chii chete? Riri one. Saka nyaya yenda kuti ndikuudze mndara. Tingapedze nguva. Inini ndida kuti muronge kuti mukwere chinhu ichi pamwe ndiko kuti munenge makuenda mberi asi dambudziko ramuri kuita nderehutsotsi chimirai hutsotsi nekuti pwere idzi dzinopera kana muchiziva kuti makabara. Mukoma wako akabara, munin'ina akabara, chabata munin'ina chinouya kwako, chabata mukoma chinouya kwako. Iwe ukasiya mukadzi ngewe munin'ina, munin'ina akasiya mukadzi ngewako baba mukuru. Ndiko kurongwa kwenhaka. Ndizvowo nemamhepo. Ekwamukoma anouya kwemunin'ina, ekwamunin'ina anouya. Hatimboti mudzimu wabudira kwamukoma toti ah, ko wazobudira sei kwamukoma? Waifanira kunge akabudira mumba mangu. Hauudzwi zvekuita ba, kuita fanika kupfimba mukadzi. Ko unoti iwe pfimba waunoda, ndoti iwe ndingokuda. Inoenda painoda zvichienda nekuti wairasirira sei. Saka nyaya yamuri kukwadzana nayo inyaya yekuti umwe ari kuziva kuti ndakamamina dhodhi kumba kweumwe, zvino izvi rakunhuwa riri kweumwe. Ini ndoti ah, ko kwangu ngei risiri kuuya ba, nekuti ndinoziva kuti mujorerero wandakariita ndakaenda komiza. Zvino tiri kuti aa, chibatanai sekunzwa kwamaita mudare, batanai. Hondo yagara iri kunetsa ndeyekuti kumusha uku hamusi kubvuma kubatanaba. Saka kana nhasi ikati hoi haitambirikiba, ngekuti pane rekuti inofanira kubudira mumba mangu, ngei yabudira kwanhingi makandiwenga. Ngozi haina izvo izvoba. Chekutanga chamuda kutanga kugadziriswa wazukuru ngechekuti ziwai kuti muri banhu hwani. Maita hwani chawana baba munini gamuchira kuti chakangofanana neni, handizvoba. Chawana baba mukuru chakafanana nani? Neni, handizvoba. Nekuti vana venyu ava ndiko kuti wakwanise kukwazisana. Ende imimi wacho futi muri kuita nharo fanika muswe wembudzi. Kana dai nhasi ikati hoi, handisi kuona mune tsarimba baini yekuti munoikwanisa kuipusha. Vana ivava ndivo vachatobatsirana, wana wemhandu newasiri wemhandu, muchatobatana kuti mukwanise kupusha chii bere iri, nekuti mutambo unonzi ngozi handikisiba. Mutambo musvinu unoda 5-7,000 inoperera yetse mukulipa ngozi. Ndizvo ndatutsvaga sekuru kuti dai pane wakaita hake aibvuma kuti vakomana izvi zvakauya ngeni, tochiungana topangana todini manje auchiitsvaga utsanzi, ndipo tine chiunapo basi. Pamusoro izve baba, ndizvo chaizvo. Akasakire mbanje ringobvumwa fanaka mukadzi pasikiti sakire mbanje hazviiti bamudhara. Asi chandinoda ndikuudzei ndechekuti ngozi munayo. Inayo. Zvatichaita, nyararai henyu, haitungamirwi ba, fanika chitunha chinoisirwa mbudzi pamberi, nhungamiri, mbudzi yenhungamiriya, chitunha ndicho chingotungamirwa, ndava chine chisingachaoniba. Zvino ngozi ingourika bambo itaura ega kuti ive ndive ive ive iwe. Ndipo tiri kutsvaga ipopo. Saka chikumbiro changu manje chachekuti chigarai pasi wana banhu, kana magara pasi muchichibatani kuita chinhu chipi, musaite hutsotsi hwamuri kuita aba, kuita fana katrauzi kuti rimwe murenje uri apa umwe uri uku. Aa, batanai mochitsvaga mubatsiri muri pamwe sechi semhuri motekenyaka. Asi chekutanga manje chamunofanira kutanga kuita kuti magiya enyu afambe, imimi wabambo umwe naumwe anoisa muteto wake apa, gwendere ndini nhingi, kana ndirini ndakakutadzira ndiri kubvuma mhosva urika utaure ndini nhingi, metse makadaro. Kana pane imba yemufi inobatirwa mutete gwendere, right, muchichovha manje wakomana, nekuti pasina izvozvo kundobereka henyu vanasikana wakanaka muri kubarira mumhako fanike kahanda kembwa. Uzive kuti ndine ruoko rwutosvikawo pane ngozi iyoyo. Sekuru fanika imimi nyararai henyu badzi, ngatigadzirise musha. Dai pajekeswa ngekuti tikada kuunganidza tabva panapa ka vanhu ava tine nguva vachititiza vanhu ava. Vamwe tabudiswa panapa tichinzi budai mumirire sekuru apa, izvozvo vakumba vatotiza dare irori. Saka ipapa apa kutobatana konzi kwataita apa, mukangotiti endai mozouya hapana zvinobuda. Patakauya tauya zvekudare ramambo Mutasa, asi waunongoti tichazvi pane zvingogona kuitika sekuru. Pamusoro iyi ibatsirewo hedu. Daumbobvunzawo pana mudhara wangu ari kubvira kupindura fani ari kumasure. Ende dai ari ndiri sabhuku ndamupa pekuti atonge. Angogona nyaya fani. Sabhuku mukati muchitonga mhosva muiona munhu achitiza muigara futi pasi muda kutonga mhosva muiona munhu achitiza zvinomborevei mukaona mucherechedzo iwoyo semutongi Eh, pane wamwe handiti so imhuri kai mhm. munoziva kuti chinhu chemhuri wobva watiza ngatisanganei pakati tibve tadai titi titi uyu tiza kana kuti uizoenda paya paya kwekuta kutumirwa purisa rouya rakakubata sora sabhuku riita kukundundurudza munhu akadaro zvinorevei padare unogona kutonga mhosva zvinoreva kuti pane chaari kutiza ipopo chakaita good magona muombererei maoko zvino tino munomutonga sei sabhuku munhu akadaro isisu tinoti kutonga uko mataura imi kuti ngapagwetereswe mweni mutete apo ngauitwe saizvozvo mandinzvenga sabhuku ah, ah. madzokera kudare rangu ndabvunza ndikati munhu anotiza tiza pane vamwe eh. munomutonga sei sasabhuku ndipo pandichirini pamutete apa tatokutaurira zvinhu zvida kuitwa kumberi takutofambisa chi magiya handizvova apa ndangokubvunzai sasabhuku kuti muri kumbotongawo makagara pachigaro handizvo here shamwari sasabhuku kuti wakomana munhu uyu ndinoda kumugadzirisa so wamwe wake wari kuungana iye ari kupurura joki wamwe wari kuungana iye ari kupurura joki ha munomutongawo senyi kana mazuva yasekuru makauya kwedu uku eh, saka chandinoda manje eh. ndechekuti mubatane nekuti zvazvinoita varume kana tichikurukura so handikukurudziri kurwa but musafungidzira kuti mukaona mukomana uyo akanyarara so obva anzi mwana bhadhi mwana bhadhi bhadhi ndinosekerera ba kudai so mweya iwoyo ukanyatsa kumugara mushe mushe anozosunungura dzinza rese ari one munozviziva kuti munhu akagumbukisa ka anoita zvese zvese ende mweya wacho futi unotouya mujambanja nekuti zvakanga zviri zvejambanja asi kazhinji ndinowanzotaurira vanhu nyika ichinzwa so ndichitokuonesai kuti pamakuendapo bere ramuka tichitoseka so munozoti vana havakuremekedzii vanozotituka vanotirova vanodii vari kurwadziwa hazvinakidzi kuti anogara asina mukadzi imimi mune machena musoro kuti mbee munaye mukadzi mumba kana dai usiri kumudaba unondorara udararira udariso ko awa ko iwo wakunda wenyu izvo wakusangana nehondo yekuti atsvake mwamuna wache chaiye hazvisi kuita ari kundoona imimi wana baba ndimi muri kuya muri unera sosipani wana wodini manje vari kunyangara hey. Wana wari kusangana nezviso zvaana baba tsve zvekusangana newadiwa wawo. Hapana musikana usingadi kuchembera mumba make kana mwana mukomana kana mwana musikana. Anongoda kuchembera mumba make. Wane wakwambo wese, wane warume. Saka tisazochemberera mumba mani. Isu dzimba dzedu tese hatina ka hapana kana mukwambo mumba medu. Tiri tu neiyeyu wacho. Asi mawo wese wane nedzimota. Asi tiri kupambara tiri pamusha pamai nababa. Mweya iwe kushaya tsitsi newapwere. Chinorwadza sekuru ka pese patiri kufamba misha yemhandu iyi haina kana chiri kubuda muhomwe mawo chiri kutifambisa ba ndisu tiri kubvisa zvese zvatiri kubvisa tapedza kubvisa vanouyapo osvika oti handizvizivi nhasi mudare umu varamba kuti havana kumbobvira vafamba nesu asi mumusha medu makasvika imimi asi waramba mudare umu ndandinombobvira ndafamba nemhuri saka tafambirei mari yatabhadhara makombi ndei asi varamba mudare apa pamberi pamambo asi wapika mhiko kuti ndikataura manyepo ndichabatwa nemhosva aiwa haa vanga vasina kunzwisa kuti kunonzi kufamba kuita senyiba evo iwe mai wacho ndakasvika mumusha mavo ndikavabvondorava wanedza wangu akabata nemaoko avo handigumbaba. Asi waramba Mirai, mirai. Mukagondora mukaguma mati kudii? Teererai. Eh. Hakuna musha wandisina kutsika bai. Alright. Ndakafamba nemisha yenyu agora, ndikadzika, ndikazoenda kopedzisira neweku kunyanzi ndizvo. Bvumira. Aha, uku kudaita a handizvoba. Ndikakugadzirisai. Mukadzoka mukazopedzisa mati pamukowa mukati Pirigado, ndikadzoka kuya musha menyu. Mukasvika pamukowa mukati kudini? Mati mati kuoneka kwedu. Handichazvizivi. Hamuchazvizivi. Hamuna kugadzira zviro, makagadzira here? Mukaisa muhari mukati banhu ndadini, ndaenda, handiri kuona chawakaita, hamudaro. Vanhu vanga uripi? Handizvo zvakataurwa. Baba, musade kudaro. Apo takabvunza hari. Baba, musade kudaro ba. Handizvo zvakataurwa, Mira. bamudara. Nyararai. Musade kuita zvinhu. Musati Musaita hasha. Ini ndikutaura Wakuchembera. nani? Nyaya yehari ndakakutaurirai kuti batai hari, tiende tideketere zvinhu zvese. Ane zvaakabata, roverai hari, dare riswinye, ribude pachena. Ndizvo zvakaitika. Ndo zvinhu zvandakaita ini, ndiri kuzviziva. Handina kumboti wana baba banhu makachena ba. Ndakakubatai nemhosva ini, harisi gumba, kwete zvokuseri kwedhoo. Ndikakuudzai kuti muchaita henyu, asi muchanditsvaga. Nyaya iyi haisi kupera, tichasangana, iri kumuka chete. Ndiri pano ini, handisi gumba ini. Nhasi taapapi? Tamugiya nhamba ani? Kwasara nhamba 3, chinenge chaputika mai, chakutinhira kuti tororororororo. Makambosara mukagara mukati zvapera, zvapera, mombomhanya kuminamato, Eriya anodaira, muchisunga, muchiimba mukristo usanete, inzwa ngirozi ya, endai mokumure mabhande. Hamusati kusvika mapedza njambu yafata, ndo pamuchaita rugare rwakanaka. Wana wenyu wakaita makosi, ndiko kuti vaende kumabasa. Asekuru, tashungurudza. Asi kwazvaakuenda manje ezvine izvi ndekwekuti kutoireti kwamakaisa kuya kwakumuka manje. Mapeace order mamurunyepera aya, makamhanya nekumapurisa muchida kusungisa vanhu apa, muigadzira mapeace order. Ndiri kuanzwa panapa mapolisi ya polisi ya peace order iyi. Uyu handimudi paumba pangu uyu. Peace order kuisa yacho peace order panyama. Kuna fata hakuna peace order, chinosvika chete. Izvozvo ari kutoplana kuda kuuraya mudhara uyu. Iye mudhara uyu akauya ari kuuya mumba memudhara uyu akawaka, vachiuya vachidongorera usiku. Ndochakuti vanenge vachidei, tichitovaona. Kutoonekwa kumateni dzeusiku. Dzeusiku vari tu nemumwe wacho atiza. Asi Vari vasikati kuuya hauyi. vachipinda mumba memunhu izvinozvi, imba yemudhara yamira, haisisumuka, haisipera kuwakwa. Ari kuuya vachipinda mumba mamudhara usiku. Muresana masikati awa, muresana. Mune murudei, baba manje? Ndo witness izvi saka. Tichakuti vanenge varudei. Muresana masikati awa, muresana. Kwamubvumira kumateni dzeusiku kwati ndarasika. Aiwa, baba ngaataure pamberi pasekuru. Murude izvozvi, muri plana kuda kuuraya mudhara uyu, muda kumuurayira chii? Baba ngaataure, tanga rudei. Tipindurai baba, tipindurai, hatigoni kubvunza tisese. Baba wachene, takamunzwa atiza nhasi uno panapa, takamunzwa achitaura aine mukadzi wake achiti imba yakiriyani haisati yapera ba. Mukadzi wacho akati eshuwa haisati yapera, zvikanzi haiperi basati afa. Imimi muri kuuya futi muchifamba, muchiuya kopinda mumba mamudhara isati yapera kuwakwa. Muri kuiseimo? Muri kuuya muri tu usiku, muri kuuya koitei? Kandisekarira ba, stupid. More than 5 kilometers. Vapindurai nyaya tiri kubvunza, tiratoiziva, hatisada Ngawapindure kubvunza. zvese. Tiwirirani, pindurai panapa. Papa, baba, mamuri kutsvagei masikati? Hamusviki kuma 9, mamuri kutsvagei? Mufungo kuti hamusi kuonekwa. Mamuri kutsvagei mukagwa kuti nembweni? Aiwa, mamuri kutsvagei usiku masikati? Hamusviki wani. Chimbonyararai pamusoro. Mubhowa mani mudhara. Alright, zvakwana. Chinzwa mudhara, ndibaba wenyu, kukanganisa, asi nyararai zvenyu. Makaonekwa mani mudhara, ngatipindure nyaya iyo. Sekuru, mukukanganisa, ndo metiri kuperera, sekuru. Izvozvi sekuru, mukatisiya pauri kuenda kotiuraya vanhu. Waona mweya wandikutaura Tosvika uya? rini tiri kuenda kumasowe tichivharidzirwa namudhara uyu kuti wasatiurayi ba? Mwana uyu apinda kakati mwana uyu abarwa wechitu, pane mukomana abarwa futi. Moziva tiri kutambura nekuzobatsira mukamuroro, asina munhu ari kumira naye. Tiri kubasipo, toita sei? Totaura marabishi atiri kutaura pana izvozvi. Mwana wechitu uyu akasungwa futi, mwana akabuda mai manje. Hatina Asi kufamba pano. makasiya mataura kuti mukaona Hapasi masymptoms pano emapurisa patafamba, sekuru. Kwese ndifonere. kwatinofamba. Zanzi hakuna zvinhu zvakadaro. Saka tinoenda Zvitonzi manje manje muchachema futi. Kurwadziwa sekuru vana vedu vari kupinda vachibuda. Muri kutochema manje manje. Pfungwa dzedu makadzisunga, muri kusanganisa nemapende ehanzvadzi dzedu izvizvi mumakari enyu. Alright. Alright, zvakwana wanangu, zvakwana. Pamusoroi zvinotirwadzei asi handiti ndakasiya ndakutaurirai gorero kuti pachinenge chakutangira kubhoira maningi chichatangira kwakutanga nyaya dzemapurisa. Uri kunzwa uri kutaurawo ka? Dambudziko rinoita vanhu pawanoitirwa matare paya paya, vamwe vanonzwisisa vachiisa mumusoro, asi vamwe vanokanganwa kukanda kuseri. Takati tichaita 1 2 3 izvozvi takupinda apa 2 yaita iyi, takupinda mu3 chakuputika. Mapurisa uri kunzwa wakupupura kuti mwana asungwa sungwa zve kudai kerekeche apa ndakutaurira kuti mapurisa pana kerekeche wanoseka zvikanzi haasi right, haa haafungi. Ko imimi kana uyo asingachafungi sei mamusuri usungwa sungwa oba imimi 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 machena misoro handiti munorayira wana muchiti famba yose mafambiro ndakaita handizve ndiani aisungwa sungwa fanike zvekuita uyu. Saka munofanira kuzviona kuti kuchinja kweupenyu kwaita mudzinza redu kwabvepi, chii chiri kukonzeresa so mogara pasi. Ehe, zvinonakidza zviri kweuyo, pachinodzokera menyu chinochaya baba, chinoshungurudza kusvikira kudzokera kwewakachata hakumboshamisiri ba. Zvinoita kunge mafanizi iwa wese wakanaka kudzoka riri kudzoka riri kudzoka, munorambwa kunge imbwa so. But hazvibatsiri pakuti muzadzi wakunda mowaunganidza mumusha moita mweya usina basa. Musafambe mumisha yewamwe usikuba masikati muchitadza kumutsana, handizvo. Ko icho chinoita kuti mutadze kubatana muri wana wanyamunhu chii? Ko imimi zvamunoti munonamata Jesu wacho ari kupi kana usingakwazisi munin'ina wako nemukoma wako? Muri kunamatei chamunoenda kowaridzira otari? Apa muchimira kumberi kwechechi kuongoma kuti tiri watsvene. Ndiwo here utsvene hunoti usakwazise hama yako? Jesu wacho ari papi manje ipapo? Mwari wacho aripi? Iye Mwari wacho ndiro rudo. Zvinenge zviri pachena kuti zvine mabasa, ende mabasa akuchipangidza kuti kuwaridza ako otari, asi uri muroyi. Sekuru, pendakasungwa inini wakanditeera kujeri awa iyo fesi yawo iyi nemunin'ina watiza panapa wakatanga kundijunga junga nemapanga musoro mangu ndiri kujeru, ndikauya ndikazvitsanangura kumboko. Right, hazvina mhosva, rega tibatsire chikamu ichocho chidarike. Ndichakumbirira mupare wangu tifumure nhau yejeri irege kutambira pauri, nokuti hasha dzaunadzoka ari kusaina zvese, saka ndichambodziita kuti dzisununguke. Uri kurwadziwa maningi, zvakaoma. Ndichakubatsira sahwira, unoonana nasekretary namambo Mutasa angokupewo zvekuti ugeze geze, tipfuudze kachikamu kacho zvimire zvakadini zvakanaka. Asi chandakuda manje iyi yanyaya yanana baba manje. Wana baba chiuyai pamberi apa tironge musha. Umwe wako aenda kupi shamwari? Awarazve. Wana baba uyai apa, ndikuda wana baba. Toda iye pesa uyo. Ngaende pamberi. Sekuru, nyaya iyi zvanyasa kusiya magadzira ngokuti apo tikadzoka kusaiti uko musazoone kana tauzone vamwe vapwera, ngokuti vapwera vari kutaura kuti no gadzirisai nyaya iyi posi mati kekutanga kechipiri mukati kechitatu kechitatu aka panenge patoita dzimwe nyaya dzinenge dzatobudawo. Chiri kunetsa ngechekuti Iyi nyaya iyi pane vanhu vari kukurira muvhu apa zvinhu. Yafata iyi. Vanhu vari kungokonzereswa kunzi apinde muchipatara. Akapinda muchipatara ndo marutererwa imomo. Tinosara tiri kuti munhu wafa ngechirwere chakati, asi tikafamba kune zviri kuzotaurwa kunzi kwakaitwa zvakadai. Vari kungokonzereserwa zvirwere zvekuti vaende muchipatara chete. Ini pamusoro, kana iri nyaya yengozi zvangu, ndiri kukumbira hangu kuti zviripwe zvipere. Ini ndakashayikirwa nemwana hangu, kusaziva pamwe ndiye munotionei ndichiri parenyatwa ndichichengeta uyu angatemwa nekadombo nomwambuya. Zvinhu zvakandirwadza seri ndandakatomupawo zita rekuti Oscar. Ndiri mwana wababa wanga wari kumba, wakanga watotemerwa futi umwe nethe same mbuya iyi, zvekuti dai vasina kuenda naye kumasowe ndiri kuparira nyato ndinga ndine mitumbu mingani Two. Yambuya iwa. Saka zvinhu zvinondirwadza ndikatanga kuzvifunga izvozvo kuti Makafamba here baba mukoma pakafa pakafa mwana? Chiremba, ndaida kumbotaura pamusoro pemwana. Pamusoro pemwana uyu, mwana wakarwara ndiri kumba, akaenda nemukadzi wacho kuDarwin pasi hameno kwaakaenda kumapostori, kwaibatiswa marasha muno, mwana wakaora makwa. Ini ndizofonerwa kumba kuti mai hapana pemunoziva here mwana warwara uri pai muchipatara. Ndikafambawo semunhu wemukadzi kuti rekai ndimhanye pamwe ndinosvika chinyi mwana ari mupenyu. Ndisvike mwana haachatauri, mwana wangoti ha ha. Ndikaedza kuti zvimwewo ndezofuridza kuti mwana unoti asi ndakuzonhasi ndiwe muroyi. Wandikumbira kuti tsvaga anotsvaga ngekuda kwa andituma. Asi nhasi uno ndakuzi kwazi inini ndiri muroyi ndakauraya mwana. Munonzwa sei? Kuti ndakauraya ng'ombe inini yekuurayira mwana wapapa kwati waka yenyama kuuraya nyama yekupedza ini. Kana iri nyaya yengozi. Nyararai. Pamusoro yemuchembere ataura dambudziko rake zvemukomana. Chimbomira izvi. Aa. Ndati ndakupindura here imimi? Gogo. Ndamutaurira zvandaka ndatozwa zviri kutotaurwa pajekerere pano. Ini ndoti ndiri kubatsira maiyo ndibatsireiwo. Wangani wana vanodaro maiyo kuno mwana orwara kuti muine sangamizi uyai nayo. Nhandiziva ndiri koororerwa pakuti wati muroyi. Ndingauraya muzukuru wangu inini ngausada kutuma ba manje inini. Pamusoro igogo. Alright, ndiri muroyi pedzisai zvemuri kuita. Imimi ndimi mataura ka. Siyanai neni, ndataura zvido zvangu pane vanhu vese. Ani musasanditaurire ba. Ndiri muroyi ndakadya muzukuru wangu. Ngewangu. Ah. Ah. Ehe, sekutaura kwake. Saka anga ari kunaka here manje kana muti Anga ari kunaka. Kunomira mushe Tange kuseka so tikutaurira. Kutaura zverufu mumwe unotanga runaka. Handi ndiwe watanga nyaya yacho here? Orati pamusoro iyi. Semwana kutaura nhuna padare. Taura nhuna, Tiri hauna kuti munhu muroyi. tiri padare rekuda kugadzirisa musha wedu wazukuru. Saka hazvina mhosva. Hapana kutaurwa nezita. Ko imimi mazosimuka senyi? Handina kumbonzwa kunzi mai Maria nagogo Chipo. Angotaura kuti pamwana wangu ndakasangana nedambudziko rakadai ndichiri uko ndikasanganazve nerimwe. Uyo ataura. Kwanzi ani? Kuti mhai wa mukoma mwana wamukoma wakarwara kuHarare, mhai akauya nemushonga akafuridzira mwana akafa. Ndakasvika mwana azorora. Alright. Hazvina mhosva. Hazvina ndaa ini naMwari wangu tisi tingoziva. Chipedzisai zvemuri kuita. Kana ukama tingopandana handina basa nazvo. Muda kupandana naani ukama? Peace yandisina handidi pakutumidzwe chiro chandisingaiti handidi ndiri mutsvene handiroibe. Kana imi makuda Handidi. kupanda isusu tingozoitwa sei? Zvino izvo muri kuti makahya mega muzukuru mopedza moti handiroi apa muri kutaura mega kuti ndakahya mega muzukuru. Handindi umanditi vainaka here? Ndaida kuti Mushure mekunge mati imi. Handiti ndiyo taura kwazi mai mai wakauraya. Imimi mwana. vamati chii nemuromo wenyu? Ndibva ndataura kuti ndingauraya here muzukuru Ah, ah, wangu? ehe pamberi pacho vamati. Handiri pazviro zvinondibhowa. Ah, gumbuka henyu muchembere. Asi njambu irimo mumusha inoda kugadziriswa. Ndidzo mviro mviro dzacho. Musha kana uine Dzekundiite muroyi ndidzo handina. teerera unzwe sahwira. Musha Handina kuona Ah, ah. Imimi kana muchitonga wana bambo kumusha kwenyu ndezvekumui kwenyu izvo. Hamutongi wanhu wese ba. Mwana ataura dambudziko rake. Hapana munhu ari kurambidzwa kutaura dambudziko. Uyo ataura, uyo ataura, uyo ataura, uyo ataura. Ndizvozvo. Ehe, kana wana wenyu, wana wewana wenyu wari kufa nenzira isiriyo, anorwadziwa nyakuzvara. Nekuti akaenda haana purazi futi kwaari ba. Atori newanga. Chipedzisai ndataura shungu yangu. Eh, pirigado. Eh, eh, pirigo. Regai kuita mabasa, siyanai nazvo. Musapindure futi pakazara vanhu moti ndiri kunyadzisa vanhu ndoti ehe ainaka. Ainaka woti kwanzi ndiri kutaura nekuti ndiri kutaura masoko ekurwadzisa. Handizvo. Imimi zvemati wainaka here? Ndazvinzwa. Ewoni bye bye chef. Maita basa regai ndigadzirise wabambo. Wana bambo. Ndimi waridzi wemisha. Makatora wana nyaka wawa. Handizvo ba. Ndizvo. Tida kugadzirisa musha wenyu. Asi anoita kuti musha ugadzirike ndimi wana baba. Handizvo ba. So ndoda kuwirirana kwenyu nekubatana kwenyu kuti tigadzirise musha umire zvakanaka. Tiripo. Saka chikumbiro changu inini chiri kuti Mazvipira here kubatana mutaure pamberi pedare ramambo kuti taakubatana tigadzirise musha umire zvakanaka tivhare hondo dzese idzi. Rungu. Iwewe wabvuma? Ndabvuma. Iwewe? Ndabvuma. Ko iwewe? Mutemo tinoti ngatigadzirise zviro zvinake. Kupirikani. Iwewe? Ndakazobvuma kudhara. Pirikani. So zvatauda kuti tiite toda kupfunzana nzero handizvoba dzinoita kuti tibire bhiriji kaerezi handizvo tinoda kuisa mabvuma ndaa timbobvume mhepo iyi kuti ireke kugobola wana sezvairi kuita izvi handizvoba nyaya yese kana ichigadziriswa chinoita kuti ngozi iuraye mumusha inharo Ngozi munhu wanototaurawo naye zvakaita murume uyu tichitonzwanana ndichiikumbira kuti sahwira gara pasi usadaro aa ndagumbuka mweya wemunhu unenge uri kutofunga sekungofunga kunoitawo munhu ari mupenyu asi pamunoitawo nharo paya paya munoipawo hasha muchiitawo nharo muchiipawo hasha ndopainotiwozve zvinokuratidzira kukana kwengozi kuuraya izvo ndizvo inogonawo izvo nekukonzeresa kuti imimi wacho mudzipare saka isu chikumbiro chedu ndechekuti tida kuti imi mubvume wabambo moisa mitete yenyu apa kuti kari kadhora dhora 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 toisa apa tobvuma nyaya yedu tochitangira ipapo tichizoenda mberi nofunga tingafambe zvakanaka tirege kuita wowowowowowowo nekuti wana wenyu wari kurwadziwa zve ndinoda kuti muite mwoyo wekusunungura wana wenyu handizvoba eh, wana ndewenyu dzinza nderenyu ndiyo pfuma yenyu mukuru ndeupi tinotanga nemukuru haungokandizve aiwa ndanzwa kuti isai pafront achimbomirazve oh, unotaura ndaanaye utokuudza kuti unoita so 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 eh, eh. kuda kura pamakore asi kunyaya dzeizvi izvi magadzirisiro azvo asabhoka apa uzozviziva izvi zvinoda vanozviziva handizvoba zvafanana pauri apa wakura ugoni usunungutsa munhu ba asi ukadaidza mukadzi wako anozviziva nekuti iwe wakambosangana nazvo iwe kukupa nyamusuti sunungutsa uyu unowara iwe asi wakuru wanodini wanozviziva saka kuya pfunze upfunzana zvaunoita kana wakabata njekete yako chekutanga unotanga kukwidza maoko ako uchikumbira baba wako kana kuti sekuru wako ehe wobva wataura zita rako pamusoro itomboti sekuru wako anonzi john handizvoba pamusoro sekuru john wobva wataura ndini mwana wenyu nhingi wakutaura zita rani rako ne ndiri kubvuma mhosva iri kunetsa mukati memusha yekuti pane akauraya fata akanyangadza maoko saka ine ndonyangadza maoko ndabvuma mhosva tiri kuti munhu uyu ngaabude adini ataure areke kunetsa bobobobobobo voisa mutete wako apa gwendere iwe uchaitawo uyu achaitawo uyu achaitawo uyu achaitawo handizvoba ndinoda kukubatai zvakafanana so ndirege kuti aive ita wega ive ita wega aa ndamangwana kuna wada kutsvaka kuti makazoita senyi baba wedu muda kumanikidza baba wedu aa hapana anonzi baba wedu ba wese ndiwana baba wenyu mese dai makaziva musina kutobara zvino makabara saka muri baba wewanhu wese kana kusamutsana hazvishandi asi muri baba wavo basi munotoenda kumubuditsa mumochari chitupa chakafanana nemi gidzai toni mati nditi kumbirai kuna baba wenyu zita rababa wenyu baba Cleopas ndiri kuti ndiri mwana wecosmas mhm. ndaka ndakuisa mutete uyu wekubvuma ndakuisa mutete uyu wekubvuma mhosva yafata watakanyangadza yafata watakanyangadza maoko watakanyangadza mumusha saka taakukumbira ruregerero taakumbira ruregerero taakuti asauraye wapwere taakuti asauraye wapwere asavhiringidza waroora asavhiringidza waroora asavhiringidza wakorore vakorore asavhiringidza vazukuru vazukuru taakuti nyaya tiigadzirise taakuti tiigadzirise nyaya abude hake ataure abude ataure wakwidza maoko ako Hauchaoni manje. Ndizvo zvinoita vana baba manje. Teera mudiki wacho. Pamusoro baba Masi. Kwidza maoko. Ndini mwana wenyu Kiriani. Ndiri kuti mutete wangu mabvuma ndawa ayo. Emhosva iri mumusha umu yekuponda fata. Ndiri kuti mutete uyo wekubvuma. Eh, muchitiregerera tiringa vakwere vadzivirirwe kumhepo iyi. Tiri kuti aa chibatanai sekunzwa kwamaita mudare batanai. Hondo yagara iri kunetsa ndeyekuti kumusha uku hamusi kubvuma kubatanapa. Saka kana nhasi ikati hoi haitambirikiba ngekuti pane rekuti inofanira kubudira mumba mangu ndei yabudira kwanhingi makandiwenga ngozi haina izvo izvoba chekutanga chamuda kutanga kugadziriswa vazukuru ngechekuti zivai kuti muri vanhu hwani maita hwani chawana baba munini gamuchira kuti chakangofanana neni handizvoba chawana baba mukuru chakafanana nani neni handizvoba nekuti vana venyu ava ndiko kuti wakwanise kukwazisana ende imimi wacho futi muri kuita nharo fanika musiko wembudzi kana dai nhasi ikati hoi handisi kuona mune tsarimba baini yekuti munoikwanisa kuipusha vana ivava ndivo vachatobatsirana wana wemhandu newasiri wemhandu muchatobatana kuti mukwanise kupusha chii berei nekuti mutambo unonzi ngozi handikisiba mutambo musvinu unoda 57000 inoperera yetse mukulipa ngozi kuti dai pane wakaita hake aibvuma kuti vakomana zvichakauya ngeni tochiungana topangana todini manje kwauchiitaga utsani ndipo tine chiunapo basi pamusoro izve baba akasakire mbanje ringobvumwa faneka mukadzi pasikiti sakire mbanje hazviiti bamudhara asi chandinoda ndikuudzei ndechekuti ngozi munayo zvatichaita nyararai henyu haitungamirwi ba fanika chitunha chinoisirwa mbudzi pamberi nhungamiri mbudzi yenhungamiri iya chitunha ndicho chingotungamirwa ndava chine chisingachaoniba zvino ngozi ingourika bambo itaura ega kuti ive ndive ive ive iwe saka chikumbiro changu manje chachekuti chigarai pasi wana baba kana magara pasi muchichibatai kuita chinhu chipi musaite utsotsi hwamuri kuita aba kuita fana katrauzi kuti rimwe murenje uri apa umwe uri uku aa batanai mochitsvaga mubatsiri muri pamwe sechi semhuri motekenya asi chekutanga manje chamunofanira kutanga kuita kuti magiya enyu afambe imimi wabambo umwe naumwe anoisa mutete wake apa gwendere ndini nhingi kana ndirini ndakakutadzira ndiri kubvuma mhosva ulika utaure ndini nhingi metse makadaro kana pane imba yemufi inobatirwa mutete gwendere right muchichovha manje wakomana nekuti pasina izvozvo kundobereka henyu vanasikana wakanaka muri kubarira mumhako fanike kahanda kema zvinodikanwa kuti uri kuziva kuti ndine ruoko rwutosvikawo pane ngozi iyoyo sekuru fanika imimi nyararai henyu badzi ngatigadzirise musha ipapo changamire ndachikumbira kuti dai pajekeswa eh, sekuru ngekuti tikada kuunganidza tabva panapa ka vanhu ava tine nguva ti vachititiza vanhu ava vamwe tabudiswa panapa tichinzi budai mumirire sekuru apa izvozvo wakumba watotiza dare irori saka ipapa apa kutobatana konzi kwataita apa mukangotiti endai mozouya hapana zvingobuda pa takauya tauya zvemudare ramambo mutasa asi vanongoti tichadzoka tichidai havadzoki pamusoro iyi ndaumbobvunzawo Kana mudhara wangu ari kubvira kupindura fani ari kumasure. Ende dai ari ndiri sabhuku ndamupa pekuti atonge. Ndisabhuku. Angogona nyaya fani. Sabhuku. Mukati muchitonga mhosva. Muiona munhu achitiza. Muigara futi pasi. Munoda kutonga mhosva. Muiona munhu achitiza. Zvinomboreiwei mukaona mucherechedzo iwoyo semutongi? Munhu ari kutiza pauri. Eh, pa pane wamwe handiti so imhuri kai. Muruga munoziva kuti chinhu chemhuri. Wobva watiza. Ngatisanganei pakati tibva tadai titi titi uyutiza. Kana kuti uizoenda paya paya kwekuti akutumirwa purisa rouya rakakubata sora sabhuku rita kukundundurudza. Munhu akadaro zvinorevei padare? Unogona kutonga mhosva. Zvinoreva kuti pane chaari kutiza ipopo chakaita. Good. Magona muombererei maoko. Zvino tino munomutonga sei sabhuku? Sabhuku. Munhu akadaro. Isisu tinoti kutonga uko mataura imi kuti ngapagwendereswe mweni mutete apo ngauitwe saizvozvo. Mandinzvenga sabhuku. Madzokera kudare rangu. Ndabvunza ndikati munhu anotiza tiza pane vamwe eh. munomutonga sei sasabhuku? Ndipo pandichirini. Pamutete apa tatokutaurira zvinhu zvida kuitwa kumberi takutofambisa chi magiya handizvova apa ndangokubvunzai sasabhuku kuti muri kumbotongawo makagara pachigaro handizvo here shamwari sasabhuku kuti wakomana munhu uyu ndinoda kumugadzirisa so wamwe wake wari kuungana iye ari kupurura joki wamwe wari kuungana iye ari kupurura joki ha munomutongawo senyi Kana mazuva aya sekuru makauya kwedu. Eh, Saka chandinoda manje eh. ndechekuti mubatane nekuti zvazvinoita varume kana tichikurukura so handikukurudziri kurwa but musafungidzira kuti mukaona mukomana uyo akanyarara so obva anzi mwana bhadhi mwana bhadhi bhadhi ndinosekerera baudai so mweya iwoyo ukanyatsa kumugara mushe mushe anozosunungura dzinza rese ari hwani munozviziva kuti munhu akagumbukisa ka anoita zvese zvese ende mweya wacho futi unotouya mujambanja nekuti zvakanga zviri zvejambanja asi kazhinji ndinowanzotaurira vanhu nyika ichinzwa so ndichitokuonesai kuti pamakuendapo bere ramuka tichitoseka so munozoti vana havakuremekedzii vanozotituka vanotirova vanodii vari kurwadziwa hazvinakidzi kuti anogara asina mukadzi imimi mune machena musoro kuti mbee munaye mukadzi mumba kana dai usiri kumudaba unondorara udararira udarisa ko awa ko iwo wakunda wenyu izvo wakusangana nehondo yekuti atsvake mwamuna wacho chaiye hazvisi kuita ari kundoona imimi wana baba ndimi muri kuya muri kunera sosipani wana wodini manje vari kunyangara Wana wari kusangana nezviso zvana baba tsve zvekusangana newadiwa wawo. Hapana musikana usingadi kuchembera mumba make kana mwana mukomana kana mwana musikana. Anogona kuchembera mumba make. Wane wakwambo wese, wane warume. Saka isazochemberera mumba mani. Isu dzimba dzedu tese hatina ka hapana kana mukwambo mumba medu. Tiri tune iyeyu wacho. Asi mawo wese wane nedzimota. Asi tiri kupambara tiri pamusha pamai nababa. Mweya yekushaya tsitsi newapwere. Chinorwadza sekuru ka pese patiri kufamba misha yemhandu iyi haina kana chiri kubuda muhomwe mavo chiri kutifambisa ba ndisu tiri kubvisa zvese zvatiri kubvisa tapedza kubvisa vanouyapo osvika oti handizvizivi nhasi mudaro varamba kuti havana kumbobvira vafamba nesu apa asi mumusha medu makasvika imimi asi waramba mudaro muti handina kumbobvira ndafamba nemhuri saka tafambirei mari yatabhadhara makombi ndei asi waramba mudare apa pamberi pamambo asi wapika mhiko kuti ndikataura manyepo ndichabatwa nemhosva aiwa haa vanga vasina kunzwisa kuti kunonzi kufamba kuita senyiba evo iwe mai wacho ndakasvika mumusha mavo ndikavabvondorava wanedza wanga wakabata nemaoko avo handigumbaba mirai mirai mukavhondora mukaguma mati kudini teererai eh. hakuna musha wandisina kutsika bai ndakafamba nemisha yenyu eh. agora ndikadzika ndikazoenda kopedzisira neweku kunyanzi ndizvo aha uku kudaita ah handizvoba ndikakugadzirisai. Mukadzoka mukazopedzisa mati pamukova mukati Birigado. Ndikadzoka kuya musha menyu. Mukasvika pamukova mukati kudini mati kuti mati kuoneka kwenyu. Handichazvizivi. Hamuchazvizivi. Hamuna kugadzira izvo makagadzira here mukaisa muhari. Mukati banhu ndadini ndaenda here. Handiri kuona chawakaita. Hamudaro. Mukadzi. Mukadzi. Vanhu vanga vari baba. Mukadzi. Mukadzi. Mira. Nyararai. Musaite hashaba. Wakuchembera. Nyaya yehari ndakakutaurirai kuti batai hari tiende tideketere zvinhu zvese ane zvaakabata roverai hari dare riswinye ribude pachena. Ndo zvinhu zvandakaita ini. Ndiri kuzviziva. Handina kumboti wana baba banhu makachena ba. Ndakakubatai nemhosva ini. Harisi gumba. Kwete zvekuseri kwedho. Ndikakuudzai kuti muchaita henyu asi muchanditsvaga nyaya iyi haisi kupera tichasangana iri kumuka chete ndiri pano ini handisi gumba ini nhasi taapapi tamugiya nhamba ani kwasara nhamba 3 chinenge chaputika mai chakutinhira kuti tororororororo makambosara mukagara mukati zvapera zvapera mombomhanya kuminamato eriya anodaira muchisunga muchiimba mukristo usanete inzwa ngirozi ya ndaimokumure mabhande amusati kusvika mapedza njambu yafata ndopamuchaita rugare rwakanaka wana wenyu wakaita makosi ndiko kuti vaende kumabasa asi kwazvakuenda manje ezvineizvi ndekwekuti kutoireti kwamakaisa kuya kwakumuka manje mapisi oda mamurunyepera aya makamhanya nekumapurisa muchida kusungisa vanhu apa muchigadzira mapisi oda ndiri kuanzwa panapa mapolisi ya polisi ya pisi oda iyi uyu handimudi paumba pangu uyu pisi oda kuisa yacho pisi oda panyama kuna fata hakuna pisi oda chinosvika chete Izvozvo ari kutoplana kuda kuuraya mudhara uyu. Iye mudhara uyu akauya ari kuuya mumba memudhara uyu akawaka wachiuya achidongorera usiku ndochakuti vanenge vachidei. Kwete kuuya pamweya kutoonekwa kumateni dzeusiku kwakuti ndarasika. Wari tu nemumwe wacho atizo. Kwakuti ndarasika. Achipinda mumba memunhu izvi imba yemudhara yamira yasusumuka yaisupera kuwakwa. Asi ari kuuya achipinda mumba mamudhara usiku. Muresana masikati amuresana. Mune murudei baba manheru. Kubva kumba kwasabhuku kobuda kwamubvumira uko na 10 dzeusiku kwakuti ndarasika. Wadii kurasika wachipinda muvillage musoro. Murude izvozvi muri plan udouraya mudhara mudomuurayira chii? Baba ngavataure tanga rudei. Ngavapindurewo baba tipindure hatigoni kubvunza titeke. Baba wachiene takamunzwa atiza nhasi uno panapa takamunzwa achitaura aine mukadzi wake achiti imba yakiriyana isati yapera ba mukadzi wacho akati eh shuwa isati yapera zvikanzi haiperi basa tafa. Imimi muri kuuya futi muchifamba muchiuya kopinda mumba mamudhara isati yapera kuwakwa. Muri kuiseimo. Muri kuuya muri usiku. Muri kuuya koitei? Kandisekerera ba stupid. More than 5 kilometers. Vapindura nyaya tiri kubvunza tiri vatoiziva. Hatisada kubvunza tikabvunza tega tiwirirane. Pindurai panapa. Pamba baba mamuri kutsvagei masikati hamusviki. Kuma 9 mamuri kutsvagei. Mufungo kuti hamusi kuonekwa. Mamuri kutsvagei mukagwa kuti kukurwa nembwa iyi. Ayo mamuri kutsvagei usiku masikati hamusviki wani. Chimbonyararai pamusoro. Nobhowa mani mudhara. Alright, eh zvakwana. Chinzwa mudhara. Ndibaba wenyu kukanganisa asi makaonekwa makaonekwa mani mudhara. Ngatipindure nyaya iyi. Sekuru mukukanganisa ndo metiri kuperera sekuru. Izvozvi sekuru mukatisiya pauri kuenda kotiuraya wano. Waona mweya ndikutaura uya. Tosvika rini tiri kuenda kumasowe tichivharidzirwa namudhara wekuti wasatiuraye ba. Isu hatisuziwo ba. Mwana uyu wabarwa wechitu. Pane mukomana abarwa futi mozi atiri kutambura nekuzobatsira murooro. Asina munhu ari kumira naye. Tiri kubatsipo toita sei? Totaura marabishi atiri kutaura pana. Mwana wechitu akasungwa futi mwana akasara akapona vari mujeri. Hatina kufamba pano makasiya mataura kuti mukaona Hapazi pano masymptoms pega patafamba emapurisa sekuru, kwese ndifonere kwatinofamba. zanza hakuna zvinhu zvakadaro. Saka tinoenda Mutonzi manje manje muchachema futi. kurwadziwa sekuvana vedu vari kupinda vachibuda. Muri kutochema manje manje. Pfungwa dzedu makadzisunga muri kusanganisa nemapende ehanzvadzi dzedu isusu mumakari enyu. Alright. Alright, zvakwana wanangu, zvakwana. Pamusoroi zvinotirwadzei. Asi handiti ndakasiya ndakutaurirai gorero. Kuti pachinenge chakutangira kubhoira maningi chichatangira kwakutanga nyaya dzemapurisa. Uri kunzwa uri kutaurawo. Dambudziko rinoita vanhu pawanoitirwa matare paya paya. Vamwe vanonzwisisa vachiisa mumusoro asi vamwe vanokanganwa wokanda kuseri. Takati tichaita 1 2 3 izvozvi takupinda apa 2 yaita iyi takupinda mu 3 chakuputika. Mapurisa uri kunzwa wakupupura kuti mwana asungwa sungwa kudai kerekecha apa ndakutaurira kuti mapurisa pana kerekecha vanoseka zvikanzi haasi right haa haafungi ko imimi kana uyo asingachafungi sei mamusuri usungwa sungwa oba imimi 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 machena misoro atiti munorayira wana muchiti famba yose mafambiro ndakaita handizvo here ndiani aisungwa sungwa fanike zviri kuita uyu saka munofanira kuzviona kuti kuchinja kweupenyu kwaita mudzinza redu kwabvepi chii chiri kukonzeresa so mogara pasi ehe zvinonakidza zviri kweuyo pachinodzokera menyu chinochaya baba chinoshungurudza kusvikira kudzokera kwewakachata hakumboshamisiriba zvinoita kunge mafanizi iwa wese wakanaka kudzoka riri kudzoka riri kudzoka munorambwa kunge imbwa so but hazvibatsiri ba kuti muzadza wakunda mowaunganidza mumusha moita mweya usina basa musafambe mumisha yewamwe usikuba masikati muchitadza kumutsana handizvo ko icho chinoita kuti mutadze kubatana muri wana wanyamunhu chii ko imimi zvamunoti munonamata jesu wacho ari kupi kana usingakwazisi munin'ina wako nemukoma wako muri kunamatei chamunoenda kowaridzira wotani apa muchimira kumberi kwechechi kuongoma kuti tiri watsvene ndiwo here utsvene hunoti usakwazise hama yako jesu wacho ari papi manjipa mwari wacho aripi iye mwari wacho ndiro rudo zvinenge zviri pachena kuti zvine mabasa ende mabasa akuchipangidza kuti kuwaridza ako otari asi uri uri muroyi sekuru pendakasungwa inini wakanditeera kujeri awa iyo fesi yawo iyi nemunin'ina wawo atiza panapa wakatanga kundijunga junga nemapanga musoro mangu ndiri kujeri ndikauya ndikazvitsanangura kumba uko Right, hazvina mhosva. Rega tibatsire chikamu ichocho chidarike. Ndichakumbirira mupare um, wangu tifumure nhau yejeri irege kutambira pauri nokuti hasha dzaunadzoka ari kusaina zvetse saka ndichambodziita kuti dzisununguke uri kurwadziwa maningi zvakaoma ndichakubatsira sawira unoonana nasekretary namambo angokupewo zvekuti ugeze geze tipfuudze kachikamu kacho zvimire zvakadini zvakanaka asi chandakuda manje iyi yanyaya yanana baba manje wana baba chiuyai pamberi apa tironge musha umwe wako aenda kupi shamwari awarazve Ona baba uyai apa ndikuda wana baba. Ndoda iye kwesa uyo. Sekuru nyaya iyi unonyasa kusiya magadzira ngokuti apo tikadzoka kusaiti uko musazoone kana tauzonerwa ngwakwera ngokuti wakwera uri kutaura kuti no gadzisai nyaya iyi posi mati kekutanga kechipiri mukati kechitatu kechitatu aka panenge patoita dzimwe nyaya dzinenge dzatobuda Chiri kunetsa ngechekuti pane vanhu vari kukurira muvhu apa ziko. Vanhu vari kungokonzereswa kunzi apinde muchipatara. Akapinda muchipatara ndo marutererwa imomo. Tinosara tiri kuti munhu wafa ngechirwere chakati. Asi zvi tikafamba kune zviri kuzotaurwa kunzi akaitwa zvaka. Vari kungokonzereserwa zvirwere zvekuti vaende muchipatara chete. I'm sorry, kana iri nyaya yengozi zvangu ndiri kukumbira hangu kuti zviripwe zvipere ini ndakashaikirwa nemwana hangu kusaziva pamwe ndii munotione ndichiri parenyatwa ndichichengeta uyu angate mwana kadombo nomwa ambuya zvinhu zvakandirwadza seri ndandakatomupa zita rekuti oscar ndiri mwana wababa wanga wari kumba wakanga watotemerwa futi umwe nethe same mbuya iyi zvekuti dai vasina kuenda naye kumasowe ndiri kuparira nyato ndinga nemitumbu mingani yambweyo zvinhu zvinondirwadza ndikatanga kuzvifunga izvozvo kuti makafamba here baba koma pakafa mwana pamusoro pemwana uyu mwana wakarwara ndiri kumba akaenda nemukadzi wacho kudariweni pasi meno kwaakaenda kumapostori. Waibatiswa marasha muno mwana wakaora makwa. Ini ndizofonerwa kumba kuti mai hapana pemunoziva here mwana warwara uri pai muchipatara. Ndikafambawo semunhu wemukadzi kuti regai ndimhanye pamwe ndinosvika chii mwana ari mupenyu. Ndisvike mwana haachatauri mwana wako kuti ndikaedza kuti zvimwewo ndezofuridza kuti mwana unoti asi ndakuzonhasi ndiwe muroyi. Wandikumbira kuti tsvaga notsvaga ngokuda kwa andituma. Hamuna kunzi muri muroyi. Hamuna kunzi muri muroyi. Hamuna kunzi muri muroyi. Hamuna kunzi muri muroyi. Ndakauraya ng'ombe inini yekuurayira mwana wababa kwati waka yenyama kuuraya nyama. Hamuna kunzi muri muroyi. Ndati kana iri nyaya yengozi. Nyararai kani. Nyararai. Pamusoro yemuchembere. Ataura dambudziko rake zvemukomana. Chimbomira izvi. Ah, ah. Ndati ndakupindura here imi. Gogo. Ndamutaurira zvandaka ndatozwa zviri kutotaurwa pajekerere pano. Induti ndiri kubatsira maiyo ndibatsireiwo. Wangani wana vanodaro maiyo kuno mwana arwara kuti muine tsangamidzi uyai nayo. Handiziba ndiri koororerwa pakuti watimuro. Ndingauraya muzukuru wangu inini ngausada kutuma bamanje ini. Pamusoro igogo. Alright ndiri muroyi pedzisai zvemuri kuita. Ndiri kutororoya. Imimi ndimi mataura ka padare. Ndataura zviito zvangu pane vanhu. Akanditaurire ba. Ndiri muroyi ndakadya muzukuru wangu. Ndewangu. Ehe, sekutaura kwake. Saka anga ari kunaka here manje kana muti Anga ari kunaka. Hakuna kumira mushe kwauko. Tinotaura zverufu mumwe unotanga runaka. Handi ndiwo watanga nyaya yacho here? Alright pamusoro iyi. Semwana kutaura nhuna padare. Taura nhuna, not munhu muroyi. Tiri padare rekuda kugadzirisa musha wedu wazukuru. Saka hazvina mhosva. Hapana kutaurwa nezita. Ko imimi mazosimuka senyi? Hana kumbonzwa kunzi mai Maria nagogo Chipo. Angotaura kuti pamwana wangu ndakasangana nedambudziko rakadai ndichiri uko ndikasangana zvenerimwe. Uyo ataura. Kwanzi ani? Kuti mhai wa mwana wamukoma wakarwara kuHarare, mhai akauya nemushonga akafuridzire mwana akafa. Ndakasvika mwana azorora. Alright. Hazvina mhosva. Hazvina ndaa ini naMwari wangu tisi tingoziva. Munhu kule. Kana ukama tingopandana handina basa nazvo. Munopandana nani ukama? Pisi yandisina handidi bakutumidze chiro chandisingaiti handidi ndiri mutsvene handiroibe. Handidi. Zvino izvo muri kuti makahya mega muzukuru mopedza moti handidoi apa muri kutaura mega kuti ndakahya mega muzukuru. Mushure mekunge mati imi. Handiti ndiyo taura kwazi mai mai waka. Imimi bvamati chii nemuromo wenyu? Ndiye vandataura ndingauraya here? Ah ah ehe pamberi pacho bvamati. Tipedze nhau. Ah gumbuka henyu muchembere asi njambu irimo mumusha inoda kugadziriswa. Ndidzo mviro mviro dzacho. Musha kana uine Dzekundiite muroyi ndidzo handina. teerera unzwe sahwira musha Ah, ah. Imimi kana muchitonga vana bambo kumusha kwenyu ndezvekumui kwenyu izvo hamutongi wanhu wese ba mwana ataura dambudziko rake hapana munhu ari kurambidzwa kutaura dambudziko uyo ataura uyo ataura uyo ataura uyo ataura ndizvozvo ehe kana vana wenyu wana wewana wenyu wari kufa nenzira isiriyo anorwadziwa nyakuzvara nekuti akaenda haana purazi futi kwaari ba atori newanga pirigado regai kuita mabasa siyanai nazvo musapindure futi pakazara vanhu moti ndiri kunyadzisa vanhu ndoti ehe ainaka ainaka woti kwanzi ndiri kutaura nekuti ndiri kutaura masoko ekurwadzisa handizvo ndazvinzwa eoni bye bye chef maita basa regai ndigadzirise wabambo wana bambo ndimi waridzi vemisha makatora wana nyaka wawa ava handizvoba tida kugadzirisa musha wenyu asi anoita kuti musha ugadzirike ndimi wana baba handizvoba so ndoda kuwirirana kwenyu nekubatana kwenyu kuti tigadzirise musha umire zvakanaka Saka chikumbiro changu inini chiri kuti mazvipira here kubatana mutaure pamberi pedare ramambo kuti taakubatana tigadzirise musha umire zvakanaka tivhare hondo dzese idzi. Iwewe wabvuma iwewe ko iwewe Birigado. Iwewe Birigado. So zvatauda kuti tiite, toda kupfunzana nzero, handizvoba dzinoita kuti tibire bhiriji kaerezi, handizvo? Tinoda kuisa mabvumandaa, timbobvume mhepo iyi kuti ireke kugobora wana sezvairi kuita izvi, handizvoba? Nyaya yese kana ichigadziriswa, chinoita kuti ngozi iuraye mumusha inharo. Ngozi munhu wanototaurawo naye zvakaita murume uyu, tichitonzwanana, ndichikumbira kuti sawira gara pasi usadaro, aa ndagumbuka. Mweya wemunhu unenge uri kutofunga sekungofunga kunoitawo munhu ari mupenyu, asi pamunoitawo nharo paya paya munoipawo hasha, muchiitawo nharo muchiipawo hasha, ndo painotiwozve zvinokuratidzira kukana kwengozi kura. Izvo ndizvo inogonawo izvi nekukonzeresa kuti imimi wacho mudzipare. Saka isu chikumbiro chedu ndechekuti toda kuti imi mubvume wabambo muisa mitete yenyu apa, kuti kari kadhora dhora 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 toisa apa, tobvuma nyaya yedu, tochitangira ipapo tichizoenda mberi. Mufunga tingafambe zvakanaka. Tirege kuita wowowowowowowo nekuti wana wenyu wari kurwadziwa. Muite mwoyo wekusunungura wana wenyu, ndizvoba? Ndizvozvo. Eh, wana ndewenyu, dzinza nderenyu, ndiyo pfuma yenyu. Mukuru ndeupi? Tanga nemukuru. Haungokandizve. Aiwa. Ndazobisai pafranja. Achimbonirazve. Unotaura ndaanaye unotokuudza kuti unoita so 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 so. Eh eh. Kuda kura pamakore asi kunyaya izvi izvi magadzirisiro azvo asabhuku apa uzozviziva izvi. Zvinoda vanozviziva. Handizvoba. Apa uri apa wakura ugona usunungutsa munhu ba. Asi ukadaidza mukadzi wako anozviziva nekuti dai wakambo iwe kukupa nyamusuti sunungutsa uyu unowara iwe. Asi wakuru wanodini vanozviziva. Saka kuya pfunze upfunzana. Zvaunoita kana wakabata njekete yako, chekutanga unotanga kukwidza maoko ako uchikumbira baba wako kana kuti sekuru wako, ehe, wobva wataura zita rako pamusoro. Itomboti sekuru wako anonzi John, handizvoba? Pamusoro sekuru John, wobva wataura kuti ndini mwana wenyu nhingi, wakutaura zita rani rako. Ini ndiri kubvuma mhosva iri kunetsa mukati memusha yekuti pane akauraya fata akanyangadza maoko, saka ine ndonyangadza maoko, ndabvuma mhosva. Tiri kuti munhu uyu ngaabude adini, ataure, areke kunetsa. Bobobobobobo voisa mutete wako apa gwendere, iwe uchaitawo, uyu achaitawo, uyu achaitawo, uyu achaitawo, handizvoba? Ndoda kukubatai zvakafanana. Baba Jambu, ndini mwana wenyu Rinosi. Mutete uyu ndokubvuma kuti mapata makanerwa munhu akafa, saka kubvuma mhosva uku kuti muregererewo vamwe vese vagare zvakanaka, mhuri yese. Tigadzire zvipere. Eh, tigadzire zvipere, mhuri dzigare zvakanaka, varoora, vazukuru vese nemhuri dzese. Baba William, ndinyaradza. Ndikubvisa mutete wangu wekubvuma kuti tine mhosva yatakapara yekuuraya fata makweda akasvipa. Tiri kukumbira kuti muti dzikamisire hana yake, tione kuronga kuti tionge kuripa vana vasununguke mumhuri. Abuda achitaura. Ah, umwe bambo ari kupi awara apa? Aripi? Atiza, wakaenda waenda atiza. Inogwa pasi nyaya yacho iyi. Handifungi naye. Atiza zvinyoya. Aenda kupi nyoya? Ingazobudawo mumatare ndifuka kuti waenda kumwa kokura kandovapinda. Asi muri tsika titsikewo maidai muri tu. Sadaro. Unozvikwatanidzisa. Sadaro. Tawirirana. Ezvinezvi takugadzirira kuti tigadzire tikwere njambu yedu ibude. Ndizvo zvekobhenda bhenda kumba ngatisiye. Ndizvo. Kana mukamudaidza hauiba. Asi chamuchaita manje kuputika ichaputika ngozi yenyu. Asi yaputika ka ichanakidza. Muchazotomuka muchisvika kumapurisa muchisvika nekupi iri kutinhira asi muchazopinda muforo basi muchiripa. Mazvinzwa? Mazvinzwa here? Saka musatya. Asi uyo mwana uyu mutsvuku uyo uyu pamwana uyu ona mhepo iyoyo iri kukana kuuya ipapo nenharo asi karovapo pamukomana uyu wamuri sungisa uyu chauya futi ipapo kuita zvekutamba zvinenge abata kumunhurume haa zvinenge zviri right muchatanga muri kuti ah, kunenge mhamba ah! mozonzwa mberi kwacho kuti zvakuita mukomana une magirazi eh, mune dare riri kusimuka pamusoro peupenyu hwako eh, richinobatwa mukati meimba yako mudzimai wako uripi aoma asi mupwere dzako mune matare eutsotsi anokandwa mupwere dzako kudai chikandwa muchi pwere dzako kudai asi ngatingokumbirei kuti nguva yasvika dzisunungurwe pwere dzichiri chi dzichiri duku asi tasvika hedu ndichakumbirira dai kuti tifambe zvakadini zvakanaka pane zvatingaita asi ndaona mumba mane soko rakashata dzaa uyu uyu haa hmm? Wakuru vanoti ng'ombe isingadiwi mudanga ndiyo inorarama. Ishona hombe yanei ndataura. Asi tinofamba chete muzukuru. Ini ndinoda kunyanya kukubatanidza iso kuti tifambire pamwe chete tichienda mberi. Chimwe chinhu chinokonzeresa musha wenyu kuti matare asafambe achiendeka ndeyekuti vakadzi vari mumusha menyu vamwe vacho havasi vakadziba. Makatora zviro zviri mumusha zvinotonga kubva kudanga rembudzi kusvika pachitsuri. Saka mumwe macho kana vachida kuti zotiwo pwere dzipone ngavazongobvumiwo kudzikawo kuenda pasi pechi pewarume kuita kuti musha umire zvakadini zvakanaka. Dzimwe nharo idzi hadzina kwadzinosvitsava noita kuhuhu zvinonyadzisa ndaa kana wakwamba wakaona wakuzorayira wana waunoti kutodza mai wako hazvizodi daro basi handizvoba mm -hmm. eh, kunofanira kuitawo mbiri yakanaka tawirirana here vana bano mutete uyu muchautora kana mautora mukasvika kumba oh. muchaenda pamuti wemuchakata moungana vana baba umwe ari kuseri umwe ari kuseri umwe ari kuseri muombera motaurira zvamuda kuti zviite ipapo mese mapedza umwe neumwe anotyora kabazi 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 pamuti ipapo masvika paomba monyika bazi iroro mumvura muchimwaya dzimba dzenyu mwaye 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 nyangwe rimwe bhanditi ratidza iro sei zvakadaro munongotaurira chete tawirirana eh. totangira ipapo tichienda mberi uyo muranda uyo uyo mudzimai uyo nhau yatiri kurwa nayo panapa Ndiri kuona nhau iyi yakamira paupenyu hwako ichiti ikaenda mumwe mese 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 inodzoka ichiuya ichimira pauri, ichienda kwese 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 ichidzoka ichiuya ichimira pauri. Nokuti ndaona wapiwa ndudzi nendudzi dzeminamato, ukapfugama rudzi nerudzi uchiramba mweya uyu, uchidzinga mweya uyu, asi unongodzoka basi. Zvekutoti kunyangwe kusiri kunzi kuporofitwa, mumba chaiko akagara so unotounzwa kuti mweya uya uya uyu, ichi chinhu cheche chasvika, zvekuti unotozvinzwa kuti upenyu hwangu hwese ndine chimwe chinhu chinoramba chiri padhuze neni, zvekuti kana uchida hawo vanokutarisa uri kadiki diki, asi ukagumbuka ipapapa pane paudikana 5 1 warume kwawo, ndo dambudziko riri kuitika pawo. Inyepa here mwana? Yaufukana. Zvakanaka umbaro. Unotekaira naye ropa rake neupenyu hwake. Agora chimusunungura. Haana chaakatadza kana kupara zvakatadzwa nevakuru. Zvino unokana hondo iyi pamusoro peropa, nyange wakatsidzirwa kuti ndiro gadzi rako. Uyatora, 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 uyatora. Yeah! Yeah! I! I! Takada tona ombarume. Ah. Tiko! Ah, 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 ah. Yes! Ah, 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 ah. Ndomuuraya, ndomuuraya, ndiregedze, ndiregedze, ndombomamisa, ndokumamisa, ndokumamisa iwe, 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 iwe. Uya kuno sahwira, ini ndati ubude titaure chete, kwete tikana. Nyaya haiperi nekukana, tinotaurirana. Uya titaurirana, hatisi kuramba bamhosva, toda kuti titaurirane. Tinozviziva kuti unouya neshungu, handisi kuramba. Ini ndakudaidza kuti utaure nekuti wari kuchema kuti wada kutaura newe. Wabvuma mhosva, wasi kuramba. Anobvuma ba, anobvuma ba, anobvuma ba, uyu uyu anobvuma ba, uyu anobvuma ba. Ndazvinzwa, tida kutaurirana sahwira, kwete ini ndauda kuti titaure manje. Chinzwa manje, wanhu waungana, tida kutaura nezvenhau yako kuti ulipwe. Wapedza kuuraya wanhu, handisi kuramba, tida kutaurirana sahwira. Havasati vapera, havasati vapera. Zvino ukapedza wese kuuraya, ukapedza wese kuuraya, anozokuripa ndiani? Ndiani anokuripa? Ngatitaurirane, uri kudei sahwira? Wari pano wese nhasi, ndabvondora kuti uchibude pachena. Hoi hoi, hapana kuchadzokera kumashure ba, watobuda, watobuda. Tanoda kuti titaurirane. Kwidzai maoko kamimi, handiti ndimi muda kumutsana naye? Handiti mati kwanzi ngaabude? Handiwe here wataura? Ndiwani? Ndiwani ndinounzwa ndiwani? Taura ndiwani? Unoita nharo neni. Munopadzingirira navo. Aiwa, tora tinoona munhu wotaura. Sawira ngatigare pasi titaure. Nyaya iperi nekukana. Kukana kunozoitwa kana vanhu vari kuita nharo. Ndipo munozopedzerana. Panapa tiri pamambo, tida kuti titaurirane. Ini handisi kuramba. Ndabvuma wani sawe. Ndiri kubvuma wani muranda. Handisi kuramba sawe. Handisi kuramba. Mhosva yakaparwa sawe. Tiri pwere. Isusu tine tiri kukumbira tsanangudzo dzako neshungu yako mwazi wako mairi matatu sahwira hona so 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 wakabvira kare uchinetsa pamwana uyu handizvoba ndikakuona kuti uripo ini ndangokumbira chete kuti chibuda utaure nawo nokuti waisa nhenda murandu yekubvuma kuti tabvuma hawana kubvuma ba hawana kubvuma ba ndati inini handicharudaba mhm. handicharudaba mhm. handicharudaba mhm. handicharudaba makore mangani ndine makore mangani inini ndoda kuti ataure ega zvaakaita ataure ega zvaakaita ngataure ega zvaakaita ngataure ega zvaakaita pasina izvozvo hondo yacho haiperi haiperi hondo yacho ngataure ega zvaakaita muridzi wakauraya wacho ngataure ega ngataure ega achizviziva ngataure ega apo Mwana baba. Handiti tabata nhenda murandu yedu iya iyaka. Ndizvoka? Uyu. Ya a pano. Pakuda kuti mupupulirane muitaurirana manje. Nemweya uya uya. Apa mukachinyepa mhepo iya maanayo. Muri kuenda nayo kumba kwani? Kwenyu. Kunotambwa bwada bwada uku. Ini kuzodaidzwa kunzi uya anowara anowara ini handiuyi. Yatohoyi hoyi yamuda kukwira nayo mumotikari kuenda kumba iyo. Hey, aizvo hey, zvanaka zvabudira kuvakundo yenyu kumba kwenyu iyo mungopedzerana ikweyo akohivisa dzaba uku mukoma mukuru tanga taudzanani nechinhu shishi tv iwe wawakasangana naye pahondo yako ndiwani iwewe upi iyi tsoka iyi tsoka iyi eh. tsoka iyi ngaataure kubva matumirwo aakaitwa mhm. matumirwo aakaitwa mhm. ngaataure zvese matumirwo aakaitwa ataure nhoroondo yacho yese matumirwo aakaitwa mhm. Ndoandinoda kunzwa matumirwo akaitwa. Hatichaziwa. Ndozvandisiri udaba izvozvo izvo. Ndozvandisiri udaba. Ndozvandisiri udaba. Hamusi handigari muno mumba inini. Handigari muno mumba. Ndoda kuenda kumusha kwangu ini. Ndoda kuenda kumusha izvezvi munoto kufamba kusvika netsoka izvezvi. Ndotumwa ndini zvisina kuitika. Kana uchida kana uchiramba nhau iyi izvezvi famba pinda pamberi. Pinda pamberi izvezvi. Tendo musha kwangu. Iwewe uri pamberi, ini ndiri mumasure. Wamwe wese mumasure hapana unoenda kumba kwenyu. Hapana unoenda ba. Road iri apo. Ambai. Kana muchida ambai. Ambai. Munyama here baba? Ambai, ambai. Baba taurai. Uyu. Kutaura chii? Taure kutaura chii? Ndinotaura chii? Ndati hambai. Hambai sumuka. Urunenedzero here dziwa? Dziwa urunenedzero here zvinhu? Ndiperekedzo musha kwangu chimbidza. Ndiperekedze. Dziwa musa musa. Ururamba wakagara unofira ipo. Munyama here baba? Mega mega. Unofira ipo papa. Unofira ipo papa. Onai munofambiswa netsoka vakomana nosvika masvika kumba kwacho. Tinoda kutaurirana Ngofamba isusu. Ngofamba. Kubocha kwamarange. Ende muchateedza road. Hakuna nhimbu muchateedza road. Mukadaita zvotamba neni muchateedza road. Muchateedza road. Ende munokusvika 12 dzisati dzachaya. Bocha kwamarange. Hambai uko, hambai, hambai tende. Simukai tiende, simukai tiende, simukai tiende. Simukai tiende. Musharukwa. Simukai tiende. Makandichengeta musha menyu kwemakore mangana apa. Muri kundinyepera kuti kwanzi ikenza. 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 Inini. Kenza inini. Ah. Hamusati matanga. Hamusati matanga. Waimbo waigara kupi kuti uzoonane nevanhu ava? Chimbotauriro hako inini sahwira. Chimbondipandirawo zvakaitika. Dhiri rakaitika racho zvakafamba sei? Imboudzo hako inini sahwira wako. Ini ndaigara hangu. Pandaishanda ndichishandira Mwari, ndaishandira Mwari, ndasina mhosva nemunhu beni. Asi mhosva yakazouya pakuti vanhu vakatanga kuronga madhiri nechihure chevakadzi wavo. Chihure chevakadzi wavo ndochasakisa kuti ndife. Chihure chevakadzi. Vakadzi wenyu havasi vatsvena. Havasi vatsvena. Tarisai nhasi pandiri nekuda kwechihure chevakadzi wenyu ini. Kundiurayisa nokuda kwechihure chevakadzi wenyu ini. Makamambobvunza here kuti zvafamba zviri kufamba sei vakadzi venyu vari kufamba sei mamambobvunza here mamabvunza mamabvunza here kutouya kunondiponda inini usiku kutondiponda kundirova pedza mubva matiza mukati kwanzi ikenza andafa ndakafa nekenza ndakafa nekenza here ndakafa nekenza here ndokukava mazino akaperera ipapo ini Wainzani? Wainzani? Ndiri Edward. Handiziwero, handiziwero. Maimuziva. Handiziwero. Edward Matara umuziwe. Ndakamuonereki. Asi iwe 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 iwewe waishandira papi? Waishandira papi? Ndashandira paBarabara Mission. PaBarabara Mission ini. PaBarabara Mission. Ndopandaishandira ini. PaBarabara Mission. Ini ndandiri pa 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 paBarabara yekana ndandiri. Saka imi muri kuti hamumuzivi imi makambomukumbira kuti abhabhatidze munhu. Iwewe zvawakandirova wakabva waendepi iwewe? Wakaendepi? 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 Pawakandirova wakaendepi? Wakaendepi? Makuseni acho wakaendepi? Ega wandibvunza. Wandibvunza. Kupi kupi? Iwe ndokumamisa wanzwa. Ndokumamisa wanzwa here? Ndokumamisa. Ndokumamisa, ndokumamisa ndoitira dhodhi ipo papo. Unondiziva ini. Ndoitira dhodhi ipo papo ini. Wanzwa here? Ndoitira dhodhi rikanhuwa ipapo. Iwe, iwe, iwe. Taura chokwadi. Makore mangani izvozvi muri kunditsika tsika muchindisunga muchi saka muda kuti ndibude sei? Muda kuti ndibude sei? Muda kuti ndibude sei? Muri kundiitei? Ndati muri kundiitei? Alright, imimi wana baba. Fata uyu maisamuziva here imi? Ngataurirani. Aiwa pa Kwese kwatiri kufamba nhau yaFata iri kutaurwa sekudaro kuti Edward hatitomuzivi asi takanzwawo nekuporofitwa. Ndisinoziwa matara kana mudhara kuramba ake unomuziwa anga kuenda kukumbira kubhabhatidza mwana anga kubhabhatidza mwana ake Iwe, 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 waka iwe, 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 ndine mazuva mangani? Ndati ndine mazuva mangani taviga munhu akakutuma iwe? Ndine mazuva mangani? Uyo. Ndine mazuva mangani tamuviga akakutuma? Ndine mazuva mangani? Ndine mazuva mangani? Wanga usina hauna utumwa here iwewe? Haana ufa here mazuva musi uno haana ufa here iwe? Haana ufa wati aputika? Ndiyonituma. Yeyi, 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 iwe ukada ndiita benzi uri wakandiponda iwoweka. Zvilawa ndiyonituma nini? Amen. Usada ndiita benzi be. Tinoti mamuziwa here? Usada ndiita benzi ba ini. Usada ndiita benzi ba uri wakandiurayiwo. Hauna utumwa herewo. Hauna utumwa here. Hauna utumwa. Ndati hauna utumwa here. Uregera mukoma wanin'ina wako achitambudzika Taura kudai baba muripo vakomana. Baba musadaro baba. Tisina kuita. Baba musadaro baba. Uri kuramba here? Uri kuramba here kana? Uri kuramba here? Uri kuramba. Uri kuramba. Uri kuramba. Ndiregerei, ndiregerei. Ndiregerei kanini. Ndiregerei. Munotaura rubvepiko? Dzikamai. Mapenga here? Dzikamai. Dzikamai. Samdara mudazobvuma zvaita sei? Baba mudazobvuma zvadini? Handisi kuzoenda Handisi kuzoenda apa. Ndiri kuenda neumba kwako. Ndiri kuenda neumba kwako. Hazvitori right Ndiri kuenda ndangoma kumamisa nezvana zvako izvozvo izvo. Ndangoma kumamisa izvezvo ari kurara wasvika. Mukandiitira zvenharo. Wese wari kurara wasvika paumba. Ndakumamisa mese newana wako iwowa. Ndiramba kumamisa iwo. Rega ushama muromo Pamusoro mudara. Pikisanai taura nemubvunzo nemibvunzo apa. Handidi twambe. Enda pana sekuru wako apo chimboendai nasekuru wako mutaure muri two apa mudzokere tani kumwe kutaura chimbotorana nasekuru wako. Hondo iyi kai. Chimbondisiyai kani, chimbondisiyai mani mimi. Kambomukurura mabhurugwa unofunga kuti murume haasi murume Abate wese vamukadzi. warutsigira, wese warutsigira Basa rekutumwa nekumirirwa nevakadzi futseki mani. Munomirirwa nevakadzi kutongwa nevakadzi mabhurugwa ndiyo yamunopfeka. Bvisai mutipe mabhurugwa iwayo. Bvisai mutipe mabhurugwa. Basa rekutongwa nevakadzi. Ndokuurira ipapo. Toshandira road yekungouya koorambirwa zvinhu zviri pachena chena kudai. Ah, chimondiregai ndimboenda nayo. Handi vanobvuma baba. Baba vanobvuma. Unongotenderera. Zvakaipa sei? Tikungokweshera panapa. Tichikokweshera. Asi kana mukati mukavarega ivo baba hapana zvaari kuita, hapana zvaari kunoita ba, hapana zvaari kuita, ndorunokudubuka, varunokudubuka. Ndosaka ndati chimondiregai mbodogara mumba make muchikuwa make imomo, imbogara muchikuwa make imomo, ya imomo. Chimondisiyai ndiende ndiende ndisvike ndigare muchikuwa Wakabata mumba so. imomo mumba make imomo. Aiwa. Zvimishonga zvavo zvavajaira kutsitika he pano pano he pano pano he pano kamwe kacho katiza kamisa tsoro katiza he pano kaendepi kaendepi Handisiziva, Hey! Aiwa inini sawira handisi kukurambidza kana wasvika Ndine urombo kumba, nako. Unobuda ikupi ikoko. Ai, musandivhare ba ndoda kuenda ndakabuda ndoda kuenda ndakadai ndoda kuenda ndakadai Iyo. iri kufamba nemumhepo motika nhasi haisi kufamba mutara ba famba mumhepo asi make sure akasangwarira iri kudzokerera iri kumira kudzima injini ndiri kuda kuenda bocha uko akatungamira uripi mhani akatungamira netsoka vanorara vachifamba nhasi wesa aw vanorara vachifamba aw aw aw. Vanorara vachifamba awa aw. Utu Ndikutodzora so. Ah, Zvakaoma. Ndisadaro ba. Mutemo haubvumiri kuti warohwa. Unozonzi ndakarohwa ndakabanikwa. Ndizvo zviri kutsvaka. Kuto ah haana imba aita imba yake yaputsika Hoyo Shamwari waita imwe unatomirawo imba kudzora. yake Aumboenda Yee, wadzoka futi Haisi muri tiromboda zvekudzora here sekuru? Mumba musadaro bakani vakomana. Takonziwa sekuru. Chimbogara. aiwa aiwa kana aiwa aiwa kana aye semusoja ndakadaro Unenge uchitaura nawo imhando dzako idzodzi wanozviziva. Chamboenda uko. kutomurega achidzoka pamba achidzoka pamba Ah, izvo hazviiti be hazviiti hazviiti wangani vari pamisha wakunda wese vari pamisha chimbondiverengera verengai tinzwa verengai Ha wakawanda. Verenga. sekuru. wangani Wandisa chaiko. Tambudzwa ndizvo. Tatambudzika. mukadzi uripi uripi Domborova munhu manini domborova munhu manini mira ndimboende mira ndimboende ikoko domborova munhu aiwa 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 Iwewe ndiwani iwe ndiwani ndiwani ndini sahwira nhasi masahwira wangu ndine makore mangani nini ndine makore mangani ndati ndiani unoziwa ndine makore mangani ndakafa ini From 72. 71. From 71. 54. Oh. Zvitori mabhuku. Pandakagara ipo papa muri kumboziva upenyu huri apa Zvimwe. muri kuziva izvezvi ndiri ari kuchema imba yake yaakasiya makore aya asi ekutamba nawo aya akagara mumba make ongonzi fokofu fokofu Kutori nemabhuku. Miraikani. Mirai kani, mirai kani. Mirai kani. Ndoda kuti vataure zvinhu zvavo, vakadzi vavo, vakadzi vavo, vakadzi vavo. Vakadzi vavo. Pamberi pachangamire. Ndivo vari kuita kuti vana awa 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 iwawa waite mamaya. Waite mamaya. Mamaya, uyu mukadzi. Chitinunurai zvibude izvi. Ndosaka ndati handidi kuenda ba. Handisi kuda kuenda ba. Handisi kuda kuenda ba. Ndiregere nditungamire mhuri itiende. Ndiregere nditungamire tiende tinosvika. Tinosvika chete. Tinosvika chete. Meno iye ndiyo ngofusara. Uchamhanya kusara masure kupi uyu. Unomhanya. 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 Kutambudza mhuri, kutambudza vanhu vari kuda vana vari kuda kuya kutogadzirisa yei kani ndiri uswinyiwa kani mimi kuda kugadzirisa zvinhu wopedza wotanga kuomberera kuti usabude ba usabude ba usabude kusvika rini ndakavharwa kusvika rini Chimbondipai mukana, ndipei nguwa kana. Ndipei nguwa. Haabvumi ba uyu. Haabvumi ba uyu mudhara. Haabvumi ba. Kuda unoombera. Akanoombera vaziva kuti zvarai. Eh, ipapa apa haruda kubvuma baba. Kuti ngozi kuti mishonga. Nhai. Toraramira kupi mwana? Ari kufamba mudzimba dzavanhu vachishereketa. Nhai. Isu hati Kungofamba kungoti garaba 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 ivo vana wavo vagere wane varume vagere iyozvi vari kuuya dzichichinjana motika nemotika dzichiuya dzakaita laini mudzimba dzavo dzewakwambo ndichingonzi apa tsve apa tsve apa tsve apa tsve ndichingoombererwa ndichingoombererwa aiwa kani aiwa kani aiwa kani Munhu wouya kumba mokonfrontana hamutauri. Munoda kugadzisa mene. Ngabvunze varudzi vakadzi Unongouya pamba. Kuiba nasakura Ndati Ngozi wakaita nharo achiti hainangourairwa pabharabhara paungaurairwa wakakazvinzwe zvekutiraizi wakaenda kuminirira rakuda fanika dzisista rekwatsambe kudai richina neshapipa ririye advise ndati ndiregerei kani ndopinda door to door kani ndida kopinda door to door ndida kopinda door to door Advisor ndiani? Advisor ndiani mumbamo? Ndiani advisor uyu? Umwe. Umwe here? Umwe here? Wakawanda. Kununura tiri kuziva mazita. Kamwe kacho karipo kane mhino yakadai. Kane mhino yakadai. Mayo, mayo. Kune dare renyu kuno. Wakubvunzwa apo. Pane dare rawo apa. Mayo ane dare rawo rurunzi tiwabvunze apo. Tiwabvunze kuti chii? Kuti bhururu wako ndiani une kamhino kakadai? Iyo maiyo. Bhururu wenyu. Kwanza mhino yakadai. Kwanza advisor wenyu. Advisor wenyu. Neumwe uyo usisina neshepi ba uyo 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 usisina neshepi ba sungira dhuku. Hambai kani muri kundinonokera muri kundinonokera. Kune rimwe kune rimwe kune rimwe mukariona apa richifamba mazigaro akadai. Vanenge vakusiwa ndiwavo. Saka vari kuzama kudiwa. Vari kugara matare anogara matare anogara matare ekundivhara achigara matare. Tiri kuda kuti Usiku vachidzika netutochi ngai ngai kuita sezvipoko ngai ngai. Kuenda kuno irero remagaro irero. Uchibvapo iwe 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 Mamborekera maoko. iri mugarden menyu muteme miguri yenyu muteme Rekerai muoko uyu mai. muteme muteme miavho iri mugarden menyu miguri yenyu miguri yenyu Zvemiavho iri mugadheni. Muteme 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 Wadzokorodzei wanzwa. muteme miavho iri mugarden menyu muteme Miavho munonzwa. iwe Nyatsai kutijekesera tibatsirane. Vari vanoronga vanoronga muchironga zvamunenge muchironga Yeah. muchironga uyu ndati mubvunzei nekamhino kakadai wakaendepi wakaendepi Tibvunzireiwo musi wawakapiwa samanisi wakaendepi Mayo. Mayo inzwa. Inzwa kwanzi musi wamakapiwa samanisi makaendepi? wakaendepi Iyo pindurai apa. makadai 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 Mapiwa samanisi. makadai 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 mangwana acho mangwana acho mangwana acho ndokubana ndokubana Pamusoroni, pamusoroni. Chimbomirani vanhu we. Wabvuma? Aiwa. Wabvuma? Wanochataura. Chimbotaurira. Chimbidzai ndauda kutopinda parwendo soko ndinoda kutopinda parwendo Asi ini ndambokubvunzawo seshamwari yangu. Vanhu vakanzwisisa unowarerutsira here? Vakakunzwisisawo wakagamuchira. Kugamuchira kugamuchira hakusi kungoti hongu ndabvuma kugamuchira kutotaura zviri pagwara ipapo kuti ndabvuma vanhu wee pane zvakadai zvakadai hambai ndokugamuchira kwandingavatendedza kwete kungoti hongu ndabvuma nemuromo Ah, imi ndouraya munhu ini ndouraya munhu ini Alright. Tadzoka. Maiwe wapwere maizve. Waendepi maiwe wapwere? Ah, iyi yatoda kuti mumire nevana wanu uyani mudhuze garaniwo mucheya musati matutomira newapwere wanu inini inozondiremera mangwana ini apa ndikudzivirira kuti varekere kumbanjurana basi izvi asi redhiyo ika redhiyo ikatanga wati wega kumberi iyo iyo ii ini handizoipresiwo bamuchembere handitoba ndinoda kuzama kudzimura kuti zvinhu zviite chi mutonhorera handito kugona kutadza anoziva ndimi namwari nemisha yenyu Ngazvidzimike vanhu vabvuma sekuru. Tatuti wakotaura vanhu ava nhau yavo tionewo kurukurirana nhau yayo nokuti kuitika kwenyaya iyi ka imi mbambo mudosungwa muri wangani imi pakaitika nyaya Inini ndakasungwa kunzi wakaponda munhu. Uyu wangu munun'una aisungwawo. Iwe endawo padhuze come on enda chipindai pajoki chakupisa chitima Ndikuenda. Eh, idiko mudoenda kumasero diko Ah, handisi ine handine giya rekunera munhu dai. Mukoma wakandidaidza masikati. Aiwa, Mina ndipedze. Mirai vataure. Chimbomirai. Chimbotaura tinzwe iwe. Hambai. Mukoma wakanga ari paumba apa. Chimbobvura chokwadi nyaya yapisa iyi. Ndichi chimufana chachidai ndisina rore bai. Kuva ini mukoma ndinoda kuenda kuna fata kubharabhara. Saka ndoda kuti undiperekedzewo. Ndinoda kubhabharidzira mwana wangu. Kuti ndirambire mukoma zvakandinetsa. Ndibva ndazoti nguva yacho gari kuma2 here. Hambai wataenda. Kusvika pofata paa pasina. Kwanzi fata wabuda waendepi? Kurusape. Tibva tagarapo kusvikira raakudai kuma4. Ndibva ndaoneka mukoma ndikati mukoma chaa chiri chirimo. Inini ng'ombe dzingorara kunze ndaudzoka kumba ndotsvaga ng'ombe. Achibva anditi ah chibva wamira tibva taenda tese. Tibva tadzoka tese kumba. Zvakazopuranwa usiku izvi ini ndanga ndisaripoba. Tizofuma mangwana makuseni tinzwa kuti fata wakapondwa. Apondwa kudaroko tizoone mupurisa wauya. Mukoma handina kuona kwaangaenda ndiko. Ndibva ndazokwa inini kubhonda kwakuna fata nemupurisa wangu ndakwidzwa bhazi apa. Kusvika pana fata urimo mubonda umu. Kaenda ayo nemukomana uyu. Ndiyo here vanhu vakakuponda manheru. Anga akarange manhido kudai, akabhandijwa musoro kudai. Aibva andodai zvifata. Anga kuti anga asingagoni kutaura, I don't know. Tamira apo. Kuzobvapo kandi ngatibude hedu kunze. Ndibva ndabudiswa kubuda nemupurisa wangu uya. Aindibvunza kuti tiri pabhonda, ungogona here kusvika kumba wega? Ngokuti kwakusina mibhazi ingodzoka kuno. Kwakuda kubaya ngetsoka kubva kuuya kumba. Ndakasvika paumba apa ma4 ndipo ndakazokumbana namudhara ati kanzi hauna unerwa here izvo aenda nemapurisa. Ndikati handina unerwa bai. Kubva ipopo gumi hatina kuzoona kuti mupurisa kana ndiziva kuti ndakasungwa nemapurisa haana kusungwa haana kubatwa mupurisa uyu. Tiri kuti kusungwa uko tiri kuti takaenda kuita suspect tese handisi kuti newe hausi kuenda iwe. Nyatsautaura. Baba ada kutaura zvakanaka handi munyatsonzwa eh. musamushore ba kana kumuseka munoziva kuti chii wabereki ngatimbobatsirani njambu ikauya mumusha muruzwa chinhu chinonzi baba chinotakura zvese chakanyangara baba mwana ahura mumba baba muroora aro ahura baba aroorwa baba muchato baba ng'ombe dzapayana kurwizi chinonzi baba tinotakura zvese ari raiti kutaura kwaari kuita takasungwa handizvoba tiri kupiwa mhosva ipi iyi pabhuku retse reuku dzinza iri ndo rakasungwa nhasi mweya wacho futi wabudira mudzinza ripi futi iroro saka tiri raiti hambai nenyaya basi tichasvika zvino baba njambu iyi muri ufungenyi nayo ini ndida kunzwa imimi kufungawo kwenyu kana kuti zviri pamwoyo penyu tibatsirane ava hwana wenyu ava tiri kuti isisu kusungwa kwatakaita tichidini tichienda kopa suspect kuna mapurisa eh, tiri tiine zita rekuti takanzi taponda fata zvino izvo takanzi tine taponda fata tiri kuti tabvuma kuti takabveyo diko ta kuita suspect Chitaura wapwere wapwere waka panorarwa panapa tinofuka machira iwoya taura wana wesa wakateerera iwewe taura taura kuti wakandiponda wacho wakaponda ndiani makaenda nani kuponda kuna fata makaenda nani ngaatanga ataura apindura mubvunzo wangu ndokuti mweya wangu unyatsokugadzikana ngaataure zvakanaka ngaataure ngatidai so pamusoro iyi ngatibatsirane wana saba nomudokarama mhosva ingouya pawanhu vanhu vamwari muri kuramba here mhosva yekuti fata hatina mhosva naye ndikupei mubvunzo kuti sei auya musha menyu muchindipinda ipapo mukagona kuzopapindura kuti auya nemhaka yezvakati bo muri kuramba here kuti fata hamuna mhosva naye akapondwa ndiyo mhosva good saka muri kubvuma here imimi kuti mune mhosva mumusha wekwabanhu tiri kubvuma ndiyo yatiusa pano ndiyo kubvuma wacho Urubvuma iwewe ndiwe wakaponda. Muri kubvuma? Saka yabvumika ayo. Ndiwe rupo ndiwe wakaponda. Iri kubvuma a a mbomira kani iwe sahwira. Siya nditaure neshamwari dzangu. Ini ndinozviziva zve. Ini ndajaira basa rangu. Matsotsi iwe unobva wakana mai. Uri ndinonokera. Uri ndinonokera. Toda kutofamba topinda muroad umu. Toda kutopinda muroad. Inini mubvunzo wangu wana sekuru Banhuru kuti muri kubvuma here nyaya iyi kana kuti muri kuiramba? Toda zviri pamwoyo penyu. Kana muri kuiramba chibvai maramba. Kana muri kuibvuma sedare rauya mumba ngatibve tabvuma tiende mberi. Kana mafunga kuti tauda kubvuma ka ngatibve tabvumawo komana. Hatibvumei mhaka. Tabvuma. Good. Bambo, mwewe musarambe ba. Muda kubanzana rwendo. Ngatibvumei nyaya tiende. Ndizvo zviri kutaurwa izvi eh, nemukoma. Takapondwa. Ah ah, takaponda. Munhu abatwa maona here? Mirai kani. Urupenga futi. Mukoma ari kutaura zvakanaka. Aiwa tanzwa. Andizvo here? Mukoma wakataura zvakanaka. Unofuma kurunzi takaponda tese. Eh kaka, ngaisiye yakadaro. Muri kukanganisa papi imi mudhara? Ngaiende yakadini? Yakadaro. Iwewe ukaponda munhu shamwari, uyu atopindawo munyaya, uyu apinda, uyu apinda, uyu apinda, uyu apinda. Ngatisiye yakadini? Eh, ngawafambe vari matwinzi, handei. Ichazokwana zuva racho. Muri kumhanyiko imimi? Ini ndinobvunza mubvunzo wangu badzi kuti Warume mabvuma here nyaya iyi? Kana muri kubvuma, itai kuti warume isisu tabvuma. Handizvoba. Zve kana maibvuma nhau yangu, chiisai nhenda mulandu apa ndipe mambo Mutasa kuti wanda ushe tabvuma ndaa. Iyi yekutanga yanga iri yedu yekuvhura dare. Ah, kana mabvuma mhosva iyi, chiisaiwo dhora dhora apa kuti vanhu tabvuma. Dare rese riripo, buwa riripo. Tichitopinde kutaura neuyu toona kuti anodei, tinozvifambisa sei kuita kuti kurege kuita boyoyo mberi. Asi kana pasina ba, imi muchatakurana nechinhu chenyu chiri kuti teku teku, mipinda mumotikari mienda kumba kwenyu. Ndingomisepiwo ini. Ende handisi kutaura zvekuti kubocha. E, bocha marange chiyadzo. Mene kuti mungorarama tipi? Ha? Mati taurai na maiyo maiyo yari apo bvunzaniwo maiyo kuti maiyo tidii dini maiyo munaye. Maiyo uri kutaurwa uri panapa. Ah, tumba. Ndaposvika muhomwe mangu manje. Kuti mune dhona ndipeiwo. Vanhu vangogumika kugumika homwe kupera homwe kuti tsvai ngekuda kwemunhu one achiramba akanyarara achiramba akanyarara ndiye ngaabvisire vanhu wese evo taurani tinzwe masoko enyu mabvuma ndaa edu aya eh. ah, munoridzawo zvekamhururu ah, mhururu handisi kuinzwa baini Imimi ndimi waridzi wenjambu iyi tinoda kutobatsirana kuti zvinhu zvinake mutotoona fanike tufudza senza pasi pasikiti minai muchasangana nacho kumberi iyo right iwe pindawo Matenda ndawaya. Evo. Emhosva yatakaita. Evo. Maoko. Zvisinei, zvinowanikwa. Mashinga here kubvuma mhosva iyi nekuti kana mashinga kuti taakuibvuma tinenge taakuronga danho repamberi kuti tikwanise kutaura nemurume uyu handizvoba kuti akwanise kutaura zvaari kudini zvaari kuda ndizvoka chatisingazodi ndechekuti tabvuma nyaya panapa makufonera wana wenyu muri kubva apa wati wari kundimanikidza handina chaningopfa ndakaziwa ba ha handina zvichizoti nyaya idzodzo idzo dzinoita kuti nyaya iyi izokusimukirei kudzimba kwenyu uko mhepo iyi ikazosimuka muri mega handiti muri kuona zvinenge zvichirumira mina kuti musadaro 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 wana wanenge wakati pamwii waenda kumabasa avo vachati hoi muri mega kumba kuya kuya izvozvi munomuti kamusikana hamugoni ba uyu mungodaidza mapurisa vaya nembwa nembwa uko zvishaya futi basa awatoriwo pa munhu ari kudare izvi wangotoshupika woti wangoizviisepi awari pano apo wangotoshupika woti wanozviisepi kana hazvinyoreki pepa ba izvi ndazvina tsarukano yacho ba chikamboenda neungubva chakona futi mungopedza mabhuku letse saka inini mubvunzo wangu ndokubvunzai katatu tobva taparadzana mabvuma here mhosva yenyu ko iwewe one kechipiri mabvuma here mhosva musharukwa mabvuma here mhosva kechitatu mabvuma here mhosva chitaurirai mai wenyu kuti femai tidonyangadza maoko chitaurirai maiyo mai wee yauya mudare tidonyangadza maoko chitangai kusuma mai wenyu takuenda mberi manje Mamurunererei fata anga toda kufuwa kumba kwenyu masoko. Tazvinzwa umwe mhai uri kuno kungoda kusumwa. Mukunetsa futi mangwana. Ndopananda kuti nditaure ikoko kuti wari kubvuma wari mai yavo. Svitsaiwo kuna mhai urino. Kunetsa mangwana izvo akurambwa futi mberi. Ndiani ungoramba? Ndiani ungoramba? Hakuna ungoramba, handidi maroko basi. Vandakanerwa nemapa pasina maroko ba. Tabva kure ndiwo. Muri fata. Tabva kure navo vaona. Pa pasina maroko ba. Kuti pwanyere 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 ndizvinzwe. Ndizvinzwe. Asi imwewo fata nyaya yamamarunererwa yanga iri yediko here fata ngatimbotaurewo chokwadi pamwe masoko zvavo chingonetsawo zvevakadzi ava ukava kuti fataka wanenge watundoyeyo wari kudhuze zvenafata fata nyaya iyi zvatodidiniwo wanhu ndiwo wamunonererwa here iye uyu ndiye here iye tsitsi dzangu tsitsi dzangu ndodzakandurayisa tsitsi dzangu mashamwari mashamwari. Pamusana pemashamwari. Alright. Mashamwari. Wabambo. Uzoti bvo unei? Udzai kani shamwari yacho. Zvaududza zvekuti ndakanirwa zvakati zvakati hauzvizive. Hari here? Hari here shamwari yacho? Ndianiyo? Kuda zvifumuke zvinotinetsa ramangwana urapa undopotera potera. Ndaiwirirana neshamwari yangu inini. Muende koibvunza. Hambai. Ndiani? Hambai. Mene. Kari yeyo. Uko. Uko. Eh, mene. Kumakorokocho iyo. Kumakorokocho uko. Ikako. Hambai, hambai ikweyo. Simukai. Hambai. Hanzi ibva yadini nyaya yacho? Oh, makataurirwa. Gudu. Akakotaura. Taidanana namai iwawo taipiwa rumu. Uyo ndikomuchenesa uyo. Wakabvirotaura ega baba iwawo. Ndikomuchenesa. Ndibaba wangu. Pamutupo wedu. Ah, hidiko kani. Zvino uripi? Ivo uve nyaya. Uripi wakakutuma uripi? Wakakutuma uripi? Hausi kunzwa here? Ndati wakakutuma uripi? Akanga achidanana namai avo Uripi? vakaurayisa Fata. Saka Fata akanga achizi ndiye uri Hausi kuda kundipindura apa. Mai ava ndevapa. Aiwa Taurirwa ndi fata wacho uripo. Fata uripo taurirwa. Kana murume akabva upako. Akavimba kamai kako. Akavimba. Taurirwa ndi fata murume. Akavimba, akavimba. Akavimba. Kamai kako ndiko kanyoka. Kanyoka. Ndokakakonzeresa. Ndiregerei, ndiregerei ndopinde mumba macho. Ndati ndiregerei. Hambai, hambai, simukai, hambai. Hambai, simukai. Hambai, hambai timboende ikweyo kani mimi. Hamusi udaba. Saka wakabhadharwa ngenyi basa rekuponda? Hachina kupiwa chiroba ichi. Kundorowa baba. Chinopira chiba, hachina kana chiro kana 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 kana. Kundotikwadzira mahara. Ubvura wadhimba. Dhimba. Aiwa, akanyangadza pawanikwa wabvuma ruregerero. Ndiri kuenda nawo. Ndiri kuenda nawo. Ndiri kuenda nawo. Ndiri kuenda nawo. Wandonyangadza utaura maadvise enyu muataurire. Muataurire maadvise. Ako katiza ako akoko. Amura atirariba tisina ikokoko. Ena Ndokane twese ikako futi. Ena ro. Iwe chimbonditaurira. Kango karumboita nezveumba kwako ikako. Kango karumboita nezve. O iyo mai iri muzasi megomo iyo ine kaduri ingonga iri utwa mukaduri mutsapi mu kango karu ungarutwe. Iri bvunza mukadzi wako. Ndati miyavhu yemuteme. Ndati miyavhu yemuteme. Kango kari kutwei mukaduri mutsapi. Kango karutwe. Ndoda ikako ka kangonyepera "Ei, ndinorwara ndinorwara ndine akakonzwi baka akakonzwi nditokutaurira kango karutwa Pamusoro nisawira. uyu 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 ndoda kumboti zvimboende ko hambai hambai kani hambai kani hambai kani tine mabhasikiti emengo ekuisira mengo ekuisira mengo imi mungomurumboita nezvei kamwe katiza kaenda kakadzi kasara kumba kaenda futi ikoko chimbomira kani Chimbomira kani. Ndoda kutaura ndoda kutaura Pabhasikiti apa. twaenda kotaurira Izvo. kakadzi hakana kuyava panapa karume akachimbidza kuti porokosho kwani kakatsuro twaenda uko turi bhizi vanga vataurirana kuti endai musonoite nyaya ishaye basa ndosaka ndati ndiregere ndimbopinde door to door kani door to door handiye ndindegabe kana wane nharo handiye ndindegabe handiye ndindegabe Alright, pamusoro isawira. Ndida kudai so, ndida kumhanya nebasa. E, wanyori wamambo wada kusunungurwa dare kwasvipa. E, uye nyika yeda kufamba. Chikumbiro changu chache kudai sawira wabuda handizvo. Ini handisi kukuvhara, handisi kukudzima, handizvoba. Asi ndine zvandichada kuti ndikutaurire kuti usazodai uchidai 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 kuitira kuti zvirege kuzoshata panyaya yedu. Handizvoba. Asi ini chikumbiro changu sawira ndikukukumbirira tisaite noise now tisawachaye bakumberi. Handizvoba. Da ehe ndikukumbirira. Asi ngaabvira ngaarutaura hake sekuru. Aa, chimbomira izvi. Ana, ndiri kuda kuti abvu ataurirane zvinezvi wataurirane kuti izvi ini ngoda izvi fanika kubhiza Chop chop. bhiza Safata. Makore atipo wakwera wakwera Kudai nguva dzinedzi wari panapa. Saka chikumbiro changu ndechekuti iwe wakaurayiwa, ndida kuti upe mhuri iyi mutongo sekubvuma kwawaita, utaure mutongo wako kuti kukanganiswa kwawakaitwa uruda mombe ngani? Tiri munyika yamambo Mutasa, handizvo ba? Unozionepi? Handichazivi. Unodzikwanisa here? Handiruziva ba. Unodzikwanisa here? Taura shamwari, ndagara patsi. Unodzikwanisa here? Murubvunzwa kani taurai toda kuenda toda kuenda mani. Bata maoko ako. Taso. Uiwerenga ita active semanerero akandiita. Ita active. Ndodamba kupfidzisa. Makore aka. Ndodamba kupfidzisa. Wapweretsa ruripira mhaka wasati Tushiye turunhuwa mukaka twetsoto. 50 ng'ombe. Muidai. Saka makore ako etse 50 edziwanerwa ndiyo etse iyayo. Makore andanerwa. Handiwo. Asi ndoda mombe 50. Ndoda mombe 50. Right. Zvatoita manje handiti yauya mudare ka? Imi munombotorana mobva maenda pasaidi. Handiti ndizvo? Chiendai pasaidi mese semhuri. Ndizvo ka? Zvamunochiita manje munochidzosera muteto wekutambira nyaya. Kutwigwa handiko kugona asi munochidzosawo muteto wekuti takutatambira tozochitanga kuchichema manje takuenda mberi. Ani murunzwa here? Chop chop. Taya makomuridzi. Endai kuna mukoma Gede uko. Simukai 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 simukai. Endai mwabvume mhotsva kumubatane uko. Hapana zvekuita popotedzana. Ona mari ise uri. Ndikuzviona. Ko imi murusarirei? Murusarirei? Endai uko kune hama dzenyu kuna vamwe wenyu uko. Nemi wacho murusarirei? Handiti muri mudzimai wacho? Warume wawani? Endai mopangane uko. Enda semaendero aunomboita. Semaendero aunomboita muri kumba kwenyu mumitete yenyu enda. Waiwaramba uchingotaura. Pamavhu. Mapiwa mama. Muzosvitsi kuna baba. Ndine chandida kubvunza vana vako waridzi wenda. Wakomana waridzi wenda wadaira chirango panhau yedu. Mamanikidzwa here kuti mubvume mhosva? Kwete. Imi ndimi muri kudaira ba. Ndiri kuda ava vakomana madhara. Mamanikidzwa here kuti mubvume mhosva? Adairisai zvakanaka. Ndokuti aiwa hatiziba. Hamuna kumanikidzwa. Mabvuma nemwoyo wenyu wese. Chandakukumbira ndechekuti ndakuda kukuchemerai. Ndizvo ka? Ndokuchemerai here? Musapedze nguva yangu muzoti kana masvika kumba uko piripindu. Ndawanhu wengozi wanoshupa. Wakaona kwachara ndakutaura nezita. Ndakauya vanhu bva bvuma mhosva. Wasara bva wati pindu. Kubva kwaya mupari wacho mwana wacho musoja akati zvipi sungisa chite chirarwe. Uyo anga akwandiri. Ei ndatora mbudzi yabambo wangu. Ndadza ndasvika kubva vandairwa nemaprofita ekuHarare. Bva ndatanga kunhonga maprofita acho naye nesauti dzaziri muhomwe bva ndaziti bvuu bva ndaseka zvangu. To nyaya ndikati baba chitaura ichokwadi baba bva taura kuti ndakauraya munhu shuwa ndikatora matombo zvakati zvakati nyaya yekubva yazogadzirisika. Izvezvi kuna vari kuibata bata futi wada kuidzonga dzonga zvisirizvo asi haanyarara. Asi dzimwe n'anga dzaivhara nguva dzacho dzakaita sei? Ra! Ndinoenda hangu mbichana mbichana so asi ndinotozviziva kuti ha gwede buga uko. Zvino ini nyaya yangu inoda iso ndokuchemera ika mushamhu wamapiwa manzi ng'ombe 50 asi ndinoda kumbokukumbirirai handizvoba ndombogara pasi ndorira iwe. Toona kuti tingasvike papi. Asi chanda kukutaurirai muchatobatana mese. Handisina kuti muite kamweya kaiko kuti ita wega. Hey hey ah ah abasha. Tiri kutobatana ane pondo ane dhora ane chinya ane ndiko kuti musha ugadzirike. Mazwa. Ndokuti ka imi mukasaisa ruoko uyo anodududza nevana vake uyu. Asi kana imimi ruoko rwenyu ruripo kana ikaenda kudare kana ikaenda kure. Hai inotonzi iwe ndiwe benzi. Wanhu vari kukubatsira. Mandinzwisisa mese? Pirigado. Isusu sekuru hatina dambudziko nezvamuri kutaura. Kutotyira ivava. Sawira wangu pamusoro izvi. Chema chema ngatigare pasi fana. Wamboimba dzekuchechi. Handinombonzwa uri kumboda zvawaita kuchechi. Pamusoro sawira. Ndinokukumbirawo sabhuru. Handisi kuramba bwanhu wakakuuraya zvinorwadza. Asi mushamu waisa wacho. Wabva wanena kufanana nekutondourayawo nyama. Ndokumbira rubatsiro. Ndini osahwira ini nawo. Namambo ari pano mambo Mutasa kuchemera kuti zvinhu zviite mushe. Ini unoona zve ndiri chiremba. Chiremba wemabhinya mutadzi unomira munhu kwaye unomira wachindokutuka wachidada wanga uri kuita pweretete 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 pano kugarika nesadza kukuta mabuyu kukumbira ruregerero kana iwe ukati mombe 50 kana dai dzinza racho rese rine mombe 50 kutonzwira tsitsi dzangu dziya dzakandiurayisa mhm. dzakandipondisa ndakudzidzosera futi mhm. ndakudzidzosera futi kutonzwira kuti uchiyo eh, kunzwisa tsitsi wabuda mari wabuda mari wanga wasikuba ndakutowanzwira tsitsi enga usiriwe sahwira ka nhasi ndaiitakura motika yavo iyi yokuitakura nemaoko ndaombera nemaoko kudai wandizive kuti kana dai wakanditsitika wakadii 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 hakuna kwaunosvika hakuna kwaunosvika tsitsi dzangu ngawabhadhare 30 Tinoomberawozve kana maderedzerwa wakomana nekamhururuzve. Asi wona kasaureti ndazvinzwa peti pateti manje ka dzabva dzawanda mbichana tinoda kuti tidzike pamutemo zve handiti unozviziva kuti zvinezvi makuchaendesa mukadzi ndizvoba kukumbirira handi kuti inofarira mabhinya ba aa pamwe pacho ukawapa chimutoro chihombe zvinoita kuti zvinhu zvako zvinonoke kufamba inini ndoda kuzama kuti zvikarerukawo mbijana woita chibatabata handizvoba kana ukazoonawo ndarerutsa iwo wakuita watetetetete haa woira kumbako wakamboita pfungwa wakagara so wachimboimba hapo zvinoita mushe mm. Musazonditsitika kuti musabva pano muchienda konditsitika ndakunzwirai tsitsi kudai. Wanga wati ngani chimboone wanga wati ndizvo seti zinaita ah so gumi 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 ndizvo ndakuchibvisa gumi wasare neidzi apa handichina tsitsi ba handichina tsitsi ndanoda kungokaurisa wana watine nemanga achiramba mhosva yaanoziva kufambisa wana wabuda mari pano neapo pano neapo pano neapo pano neapo vana Vandinzwisa tsitsi vana. Vandinzwisa tsitsi. Vandinzwisa tsitsi stereka. Vandipe mombe 20. Asi handina nguva. Handina nguva. Wakachinja wakwidzira. Ndamboherereka mumba make yeu. Saka tagumira Ndoda kumboherereka mumba makeyo nanyakutuma. Nanyakutuma ndo mandiri kuda. Saka pa 20 wati hauchadziki futi? Handichadziki, handidziki, handidziki. Kwakaita 15 shamwari. Wakuzvinyanya. Kana wati 15 mazuva aya mazuva aya Muri kuzvinzwa here vanhu vaMwari? Mazuva aya Ini ndiri kuedza kutokonya tokonya kuti zvinhu zvifambe. Mazuva aya ndikuda kunzwa mhinduro mazuva aya. Pai mune maunganidza kana mati kana iwewe sahwira inini ndandoda 20 handiti indabva ndamboti iwo 15 ndo 15 handitoba vachinditi kana mati kana mati 15 indokupawo mazuva mangani matatu ekundiunganidzira ng'ombe dzangu ngani 15. Saka kabhora kakanaka chimboenda kusai. Come on, simukai. Toi toi. Uite semabhiza zvandataura mabhiza. Kwete kuti munhu wani ndiye ega ari kubvisa zvamuri mari pamafoni wachitaura wana nhamba dzinataura zvinango wana handiti uri kuona ndora so wobva watora chimutumbi changu wonyepera vanhu kuti ndine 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 vanhu vachipera kutya mari kusiriko idzo idzo chibva madziburitsa ndichakupasiwe nhamba dzacho mubve madziburitsa kuti izi zviri kubira vanhu izi handiwo sekuru ava ine pano handisi tsotsi ine pano handiiti zvakumafoni izvo munhu anouya kusvika panyumba ndoonana nemunhu wangu tobatsirana nemunhu wangu pirigado pronto. Aiwa, tichadzifambira sekuru, tinowaudza. Waudzeni, ini handiiti izvo izvo. Wane nhamba dzinopera na 13 dziri kuninyepera vantu. Tichadzipasiwa naizembe iyoyo ndoti hona nhamba idzi mudzike mumafoni mano handiza mukusanjira. Ini pano ndiri mbuka yagorongozi. Anonyepera sekuru. Gondevhariwe. Ndakuudza ka kuti ndikati watama uchaona chichabuda. Hafa muroora uku hamwa mushonga. Chiremba uri mumatare. Ipo munaso. Ah, muna masoko mudindi. Yeah. Kupi? Kuyamburanga nadzidziwa muroora. Zviponena mwamuna mumba dzuu. Ii, muroora akatipa bhodhoro ramushonga. Sarai. Kakara. Apa iwe chiremba uri ipapo uri kuita matare. Zvinozofamba muchi. Ha? Apa iyo ndiyo wamunongedzawo kuti taura nyaya yako. Topindura nemhinduro yamaona kubva uku. Mhinduro maona ipi? Iyani baba kune wamwe. Notize. Pamusoro ni. Kwabva vana wani dzinza renyu ndiwanani? Wana bani? Wana bani? Marongenyi. Sekuru, ndinosori ndidaira hangu nababa muri. Nyaya yedu yakatiomera pazvinhu takapedza kuwirirana pasera. Condition ye 3 days my friend. Tatoda nguva yekumbosumawo wangu. 3 days dzakawanda. Aiwa dzakawanda. Nechimiro chiri mumhuri medu sekuru hatinobatana. Tiri kukakatidzana panapa muona kuti takauya panapa takadai soka. Pamusoro sahwira. Ritori dambudziko renyu asi kana nda nyaya ndatovhura kuti ifambe tendai Mwari. Murundinzwisisa? Muteto wamabvisa mudare mudiki izvozvi ndatokwera ngozi yenyu yabuda yakutaura matopiwa mutongo ibasa ramaifanira kubhadhara chiremba asi ndaita nerudo handizvo imimi wacho mochichititi ii aoraita hazvina mhosva muri kuenda nemunhu wenyu uyu kumba mutautaurirana naye kumba ini pangu ndapedza indakuombera. Handizvoba? Aiwa, budisai mombe. Kureplace mombe dzenyu mutsatsa handitika tirakubatsirai tirakubatsirai kwatabva kurefu tiri tiri ndine mombe mudanga budisai mombe munadzo tozoreplace idzo nemari dzotichaunganidza Saka baba muri muramba nyemombe munadzo mombe mudanga asi mururamba ndimasara mune mombe Sawira. Ndakutaurira kuti hapana chinobuda ba. Ukawaregera ukandiregera kuti hauchandi nevanhu. Hapana chinobuda ba ndakutaurira. Ndosaka ndandarowa 50 mo. Kana zvichinetsa iwewe siyana nazvo. Inini tichifamba. Ndiri kunotinha inini mombe. Ndiri kunotinha mombe. Ndiri kunotinha mombe mumatanga. Ndiri kunotinha. Hapana unoti ndine makumbo. Mucharara muchifamba nadzo. Muchitinha makananga kumusha kwangu. Kana musingadi nemombe dzenyu ndakuchinotora ndirini manje. Ndakuchinotora ndirini. Ndosaka ndabvunza ndikati dai manga mataura neni zvakanaka ndaikurerutsirai asi kuzviita wana gorongonya musoro yenyu. Sahwira rega ndinotinha mombe. Sahwira rega ndinotinha mombe sahwira. Sungai majombo. Hambai. Zvazvinoita manje sahwira unodai. Muri kuita zvekutamba. Pamusoro sahwira. Inini kana munosvika kumba muchitaura nawo zvakanaka. Musazopinde mumatanga awo baunopera kuzosungisa chimutumbi ichi. Kuti kwabve atora ng'ombe dzedu. Handina purisa rinomu ndataura kudhara ndikati ndikare pane makore mangani ndakavharwa nanhasi vari kuramba vachindiita bhora vachinditenderedza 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 dzungu tenderedza kunditenderedza wapedza woramba futi netumombe twavo saka chakakosha chii sahwira upenyu hwangu nemombe dzavo chakakosha chii wari kukoshesa mombe upenyu hwangu hauna kukosha inini chimira nditambe yandoda kutamba chimira nditambe yandoda kutamba kana asingadi nemombe dzavo chimira nditambe yandoda kutamba sahwira havasi kuda kunzwisisa makore mangani makore mangani wachiti apa fambe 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 dzoke fambe fambe dzoke ngatiwenekane sahwira inini ndamboedzawo pandinogona napo handizvoba hmm. nofunga muchatauriranawo nemudzimu uyu maakumberi inini pangu ndaedzawo ndambodzorawo handizvoba hmm. kana dare rinondipupurirawo iye kuzoti mubvisawo zvekubvisa yayenyu yamunofanira kuita ofisi dzenyu ndaedza kubva ku50 kusvika ku15 dai ari wako wamwana akaurayiwa unonzwa sei ii kana mada kochinja magiya makumberi uyu mukuenda naye munopedzera naye kugona magona tikutenda tibvunzirewo mukuru mhinduro dzaari kutipa Andichazviziva. Ya yenyu mega endai pasaidi mega muchitaurirana. Chichengetedzai sawira sawira chiweneka zve unozo. Handioneki pasina chafamba. Handioneki pasina ah, chafamba. Saka chiendai nemudzimu wenyu kumota. Muende kumba. Chiendai nawo. Wari kuti tabvuma kubvuma kwacho hapana. Wari kuramba kuomera upenyu hwangu hauna kukosha here pane mombe. Ah, imimi musatomboite mweya wekuti muda kupatsanurana ba. Batsiranai mese. Ah, batsiranai. Musamboti kwanzi nhingi ndiwe ita ba. Ah ah ah. ah. Mukatodaro munotopunyitsana. Ngatibatsirane tese. Tushoma twamuna toita toto isaiwo. Handizvoba. Ndapedza. Chihambai. Chimukai, hambai. Simukai, simukai, simukai tivhare dare. Simukai tivhare dare. Endai naye mukomana wenyu. Endai nafata kumba. Wazukuru pamusoro pamusoro iyi sekuru pamusoro iyi chiremba wazukuru wazukuru kwamusimuka teererai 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 wana wangu. Chimboteererayo zvandotaura. Hamuna kwamunoenda vana iwe. Kwamunozondidaidza. Kwamunozondidaidza kuti hanzi iyo sekuru uyai kumba kwangu. Handiuyiko. Hamuna kwamunoenda naye bayo. Chamunoda kugadzira kumusha kuchii? Muchitadza kuwirirana panapa nekutaurana chokwadi kuti aiwa zvinhu zvedu zvatanzwa zvakadai sozvi takufamba zvakati. Imi mava kutanga kuti yawe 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 yawe. Muda kuzotaurira ani kumba uko? Problem muridzi ane nyaya haasi kubudisa mombe dzakawanda. Aiwa, itai sevanhu vakuru imi. Chiregai kuti tasepwere imi. Sekuru, nyaya yanga yanaka, taitirwa dhiru rakanaka, taitirwa dhiru rakanaka rekuti dhiru rari kungoda kuti Makambenge mamboudzwa here mutongo upenyu hwenyu hwese hwezvinhu izvi? Hatina. Saka chiri kunetsai kutoziva kuti a tatakanzi tofanira kudai, nyaya mamusingazivi here? Tatiri kuiziva. Saka mama kamboudzwa here kuti tinoda zvakati naiwe? Tatisina. Saka maudzwa kachirongekai mobva panapa mane chimwe chete kana kukumbira kuti honai zvakadai, mukatanga kuti dai matokumbira kuti honai zvamatiita izvi pamazuva mataura ye tinogona zvakati, takutaura zvimwe zvinhu panapa, kwete kutaura kuti kwanzi hameno hameno. Ah, imi Munhu akabudikirwa shuwa. Imimi musaite mafanizi amakuita, saite mafanezi ba mukuita. Ndokumbirawo kuti chiremba, hazvigoni kuti musiye vanhu ava zvakadai, ingava njodzi. Ende zvakare kunzvimbo kwangu handidi ba izvi, handimo kundinzwa. Kunzvimbo kwangu handidi, tinozouya panapa ya imwe nyaya nevana vangu ava. Saka ndiri kukumbirawo kuti mutozviite kuti zviite kuti nyaya iyoyi ifambe semazera amaita. Mazvita here? Right. Wana baba. Chipanganai toni. Ipai mhinduro mambo wenyu ari kutaura. Chop chop. Panganai. Mukuru wadzoka. Ari masure kwangu. Wanda neni. Endai, endai. Uya apa. Mama uya. Ndoda kubvunza. Vana wako varipi? Ehe, good. Wapedza. Saka aya makora aya. Ndosaka uri ramba nekadanga kako. Makora aya akagara apa, makora aya, makora. Vari kuwarume. Aya makora aya. Aya. Vamwe vanotogona kuuya panapa. Asi havasi muvarume kana mudzimba macho vanotombopinda. Saka handei. Tataura kuti tinofamba netsoka. Tinofamba netsoka. Tinofamba netsoka. Vana vangu, kumbirai kuti tinokwanisawo izvi pane zvamataura, handizvo here? Saka ari kuda kubvisa mombe dzakawanda apa ndiani? Taurai, taurai. Ada kubvisa mombe dzakawanda. Chimbondipindura, ndiani ada kubvisa mombe dzakawanda? Kwanzi tinobatsirana tese, handizvo? Mese. Handizvo, handizvo here? Ndizvozvo. Handizvo, handiti. Mese handiti. Asi munhu- Asi unofanira kubvisa Munhu- dzaka wakabata. Ndiani? Wakabata. Achibvira unyatsa kufamba. Kufamba kuti tiri kubvisa zvakaenzana. Tiri kubvisa zvakaenzana. Wanga pandakarohwa. Uyu anga aripo here? Anga aripo? Uyu anga aripo here? Muzive kudini ndandiripo. Anga aripo here? Taurokana futi panapa. Uyu anga aripo here? Muri handizivi. Dairai kwamuri kubvunzwa uko. Iyi nyaya mama inofuma irurambwa iyi. Muri kuona kana inofuma irurambwa nyaya muri kunzwa mataurwa. Wese anga aripo here? Wese anga aripo here? Murume ari kumaruramba makuseni. Ndosaka ndandataura sahwira wangu aendepi. Ndosaka ndandataura inini ndikati ngaanyatse kubvuma nyaya yake kuti hongu ndini ndakaita, nekuti mangwana kana kwanzi wese ngawabvise mombe wabatsirane, hapana chiri unobuda ba. Ndagara ndataura pekutanga kuti hapana chiri unobuda ba. Muri kuona here, sekuru? Hapana. Sekuru, mhosva iyi tatinayo, tinayo namanje. Dai mukoma anga ari kuti uda kutibatsira kuti ati tibatsirane. Shuwa waifanira kubvisa ng'ombe dzakati isu tozobatsirawo hatisi kuti unobvisa ega. Zvino akatiite hafu hafu naye. Ah, Uruda kuzoramba. Takaita. Uruda uzoramba. Handisi kuti zvimweni tinoti tinoramba. Tauya kwamama. Tauya kwamama. Chaizvo muri. Tiri kwamama. Mamukuita sei? Awa nenyaya yedu. Neurombo. Mhepo yemufi yabuda pamuri. Saka ndopairi kutaura iri asi tamboonekana nayo tapiwa mwedzi. Usingadi undibhadhara kasika izvezvi kasika simuka undiperekedze musha kwangu utungamiri vanhu wese kasika sahwira ndiregedze mhani sahwira sahwira haasoda unzwisisa bamudharo sahwira haasoda unzwisisa ndataura ndikatavana chiri unobuda bamudharo pamusoroi imi mune problem one hamusi kubatsirika ba imimi chibvai pana pamenoba imimi hamusi kutobatsirika muri kuchaja danga rake muri kuro itai zvandakuudzai tifambire mberi nyaya yenyu pamanzi mombe 15 muri kunyatsowirirana mati mataurirwa grocery here mati mataurirwa here zvenjera musaite dzungu rakapusa hamusati mamboziva kuti kuti titi dare rengozi rapera kuchada kusimuka kubva kuno kukuenda kosuma kumba kwacho handizvoba kune mari dzinodiwa ikoko handi kuti mombe 15 dzega mapedza muruzwa kuda kuendwa toenda kosuma toenda nemudzimu toenda zvawirirana todzoka mobika doro kuno ropera rozoenda kobikwa kuri kumuendesa kumba kwake murunzwisisa dairai saka musaite dzungu bare musuruziwa kwamuri kuenda baimi ndakuchemerai kubva ku50 muri kuti buri uri buri uri buri mamboita sei orit imimi wacho ndatiendai motaurira noko matipa mhinduro yekuti chii ndatiwana baba bvisai 3333 ndinoziva kuti pane dzichasara anozoisiya zvichireva kuti imi kana maisa 333 dzinoita ngani taurai tinzwe 12 kwa 13 14 15 anozokuwedzera iyeyo tatofamba apa pamombe papera takupinda raundi yekubvisa mari handizvoba mukorore ani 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 tobatsirana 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 toona kuti mari yerwendo yadini yakwana kwete mafanizi amuri kuda kuita baya ekuti heyeyeyeyeye dzikamai Alright, apa tiri kukumbira vasekuru kuti mutitaurirawo kuti eh, pa 3 days dzatapiwa idzi apa tiri kuti timbopiwa amwe mazuva akati o oh. mangani mangani so timbotsvaga tsvaga hmm? mangani toita mangani toita 2 weeks tikumbirire pa 2 weeks ipo papo so totsvaga totsvaga mune makwanisa mombe dzake 15 15 asi chanda kutaurira ika pamuri mhanyisa chemombe ka muchatogara pasi moita komiti inenge rukanda mheno mari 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 panofanira kuita homwe yemari nekuti izvo semunhu ari kukana da kuenda kumba kwangu da kuenda kumba kwangu tofanira ndosuma kumba kwake uku ndizvo ka uku doro riri kuibva uku tichibva futi uku takuenda kumba kwacho zvenyu zvekuti kune nzara takati a motosunga dzisimbi isusu tikototseiwo pakaitwa zvinhu tatisiripoba chitizorodzai tiende mufambe zvakanaka andizvoite mudhara zvinoita ini ndafunga kudai so ngatiwirirane panapa muchembere uripi ndiuti tirerutsirane njambo ndati wana baba wese ngawaite 3 3 3 3 dzinobva dzaita ngani aiwa muchabatana kumberi ibasa ramambo iro wamwe kana wapinda muforo iro tichaona tinojokwa sei tinowangani foka panapa ndizvoka foka tobva tati 3 3 3 dzabuda ngani 12 12 ka pa 12 panobva pasara ngano dzikwane 15 3 anozotoperawo 3 saka uyu dzake toti 3 Uyo ari kubvisa 6 dzake handizvoba imi mva makavha wapasara patavhara gap tawirirana here hatisa kuregererana apa taakupinda kunjeke kumari handiti ndizvo mucharonga komiti yenyu imimi yamunoronga kuti mari dzinofambiswa sei asi itai kuti changamire ndiyo atotaure nemi mukabva kuno kudaidzwai futi nachangamire moungana kumba wana otaurirwa zvakanaka kwete kuchinjwa magiya iwe usaenda kuchinja statement pamberi tawirirana good tonoparadzana ndiye ndo uyu akazorora uyu asi mukatanga koronga zvisiri zvoba mweya uyu unobuda uyu kana wazobuda maamega ini handizozviziviwo ndiri kuedza kudzora panapa imimi musaite pfungwa yekuti musiye uyu achirohwa nemudzimu uyu ega anototaurwa so bva funga kuenda kuzvisungirira bva atozvisungirira bvafa zvese bva zvachienda musango saka ngatidzivirire kurohwa uko pamusoro sekuru pamusoro sekuru mhm. ndine mai vevana ndanga ndichikumbirawo kuti pa two weeks dzataurwa pachokwadi chokwadi tira kuenda panyaya two weeks pane zvinhu zvataurwa izvi hazvibudi ndanga ndichikumbirawo semasa mai vemwana kuti dai vaita hawo mwedzi isusu apa tototaurirana kuti hauyai tisangane musi wakati tobva tataurirana newasipo wacho wobva waziva dare raapo tochi tochiti pamwedzi iwoyoyo mombe idzo dzinenge dzapo taakukutaurirai kuti mombe dzapo zvoitwa sei maakufamba nedare asi tikati pa two weeks nemhuri yandoziva wana wangwa tinenge tanyepera dare kokukumbirawo kune fata kuna fata kuti ndaikumbirawo kuti dai mamaita kuti uite mwedzi zvinonge zvaakutaurwa kutaurika zvine chimiro chandisinganyaroba mai wevanhu mazvita henyu kana maakuti mwedzi wese vari kumabasa ndikazvida anopera wakaungana wese mumisha ndazvida wari kuwarume wanouya wakaungana nekuti muri kuita dambe muri kuita dambe tasvika uko makuchinja nyaya makusandudzirana makuti hameno nhingi hameno nhingi hameno nhingi arunopera mabasa uko wese uri pabasa wari kuvarume wese ari kupera wari kuuya vari kuungana ko kana mati mwedzi mwedzi uchikwana itai zvekutamba itai zvekutamba muronge zvisizvo musvike muite mapato mapato kuti ah, wariko awo wakaita kabutwa kawoko wakaita kabutwa kawo wane kabutwa kawo wemishonga ngewemishonga muende kovhara muende kunovhara wemishonga mutaurirane muende unondivhara zvakanaka sa azvinzwa zvakuenekana newe kana painewo chakashata chine chiri kuitwa unobuda uchitaura no zvakanaka tatambirwa here mwedzi watakumbira mwedzi matambirwa sune endai munoronga zvinobuda tinotenda nekuti muchazobva netsoka muchabva netsoka vanoti makumbo achapera enda kuna anogurira neroad kubva kumba kwawo kunosvika pamusha pangu netara hakuna unogurira